Mangwanani anoda kuti tingoenda pamberi paMwari, tingovatenda nekuda kweutano, tingovatenda nekuchengetwa, nekudzoka zvekare mukati meimba yavo. Tinamate. Baba, tinokutendai mangwanani ano. Tinotenda nyasha dzeupenyu, tinotenda nyasha dzekuchengetwa. Baba, tinotenda nyasha dzekurwirwa hondo. Tinokutendai kuti Mwari maitifambisa, makatinjengesa, Mweya Mutsvene mukatigonera. Tinokudza zita renyu mangwanani ano nekuda kwemhuri dzedu Mwari. Tinotenda neupenyu, tinotenda neutano, tinotenda Ishe wangu makatendeka nenyasha. Tinotenda Mweya Mutsvene nezvose zvamunotipa zvokudya. Tinotenda Mweya Mutsvene nekuda kwekugona kwenyu mukati meupenyu hwedu. Tiri tega Ishe wangu makatendeka hatigoni, tiri toga Ishe wangu hatizive, asi Mwari tinotenda kuti munofamba nesu. Tinotenda kuti Mwari munotichengeta. Tinokutendai kuti muri nhoo yedu Jesu. Tinokutendai kuti Mwari muri bako redu ratinohwanda, Mweya Mutsvene nedzimwe hondo dzatisingaoni nemeso. Tinokutendai kuti Mwari muri kutirwira, Baba wedu, nezita raJesu. Mangwanani ano tinokutendai Mweya Mutsvene kuti takaungana pakaungana vazhinji vari kunamata nekurumbidza. Tinokutendai kuti tatenderwa mangwanani ano, Mweya Mutsvene, panguva ino yekusangana nemi. Tatenderwa Jehovha kuti tisangane nemi. Tatenderwa kusvika pedyo nechigaro chenyu. Tatenderwa kusvika mupresence yenyu, Mweya Mutsvene. Mangwanani ano tinonamata Mwari tichikutendai Ishe wedu nekuti munotida Mwari mazuva ose. Patinotadza Mwari munotiregerera, patinotadza Ishe wangu hamutirasi. Mangwanani ano tinokutendai kuvamo mukati meuvapo hwenyu mangwanani ano, pamwe chete nengirozi dziri kurumbidza. Moyo yedu mangwanani ano inokudai, moyo yedu mangwanani ano inokusimudzirai. Ishe wedu Mwari makatendeka. Mangwanani ano tinokudza zita renyu Jesu. Mangwanani ano Mwari wedu makatinakira, muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Toda kuti tingoenda pamberi paMwari mangwanani ano sekereke, tingonamata kuti Mwari ngavachengete basa ravo panzvimbo ino. Mwari ngavangochengeta kereke ino. Pane vhesi iri kuna Matthew chapter number 7 kubva pavhesi ya 15 kusvika pa22. Inotaura kuti beware of sheep or of wolves in sheep's clothing. Toda kuti tingoenda pamberi paMwari tingoti zvataungana mukati meino imba. Pamwe pacho unogona kuzoona kuti takaungana takadai, but wakaipa anogona kunyangira opinda pakati pedu. Wakaipa anogona kunyangira opinda mukati mekereke, okonzeresa nyonga mukati mechechi, okonzeresa nyonga mukati memaservice. And when the devil is coming, haauyi ari Satani uya watinoona mubhuku. Anogona kutouya ari munhu, muchingofunga kuti it's just a disagreement, muchingofunga kuti it's a small misunderstanding, but wakaipa anenge achitokonzeresa nyonga. Tinongoti patinenge tiri mukati mekereke, Mwari ngavatiitire zvakanaka. Mwari vangotirwira. May the angel of the Lord surround us mukati mekereke. Nemoto wavo Mwari ungotichengetedza. Tinogona kutopindirwa nemadhimoni. Tikatopinda service ukafunga kuti nhasi service yanga isingafambi zvakanaka, nyambisirwa pamwe pacho tinenge tapindirwa newakaipa. Isusu tinoda kuti moto waMwari unge uri pakati pedu, so that if the devil comes in our midst, haagoni kugarisika ari mukati menzvimbo inenge ine moto. Ngatingoendai pamberi paMwari tingotaura moto mukati meservice. Let not our services be ordinary. Pamwe pacho tinogona kuneteswa nekuti wakaipa anenge atipindira, but ngatingoendai pamberi paMwari tingonamata kuti ngamuve nemoto mukati meservice. Kana muchinge mapinda musatanisi ngaatadze kugarisika. Kana muchinge mapinda munhu anenge ane pfungwa dzisiri idzo ngaatadze kugarisika. Ngaatadze kugarisika. Mwari vangotiitira zvakanaka. Let us just pray kungoti Mwari, Mweya Mutsvene ngavatipe meso anoona, ugone kuona kuti maitikira ari kuita zvinhu, something is not right. May we go before the Lord and pray for the fire of the Holy Spirit to be in the service. Kuti Mweya Mutsvene vangotichengetedza, vangotiitira zvakanaka. Tinamate. Baba wedu, tinouya pamberi pechigaro chenyu Mwari.
tinonamata mangwanani ano kuti zvatapinda mukati meimba yenyu. Ishe wangu tinonamatira moto wedenga kuti uve pakati pedu. Baba wedu nezita raJesu, mukati menzvimbo ino tinotaura moto wamweya mutsvene Mwari. Baba wangu tinotaura simba ramweya mutsvene Jehovha, kuti zvataungana kuzonamata tigone kunamata, zvataungana Mwari kuzorwa hondo tigone kukunda. Mwari wangu mangwanani ano tinorambidza mweya yose ewakaipa, tinorambidza Ishe wangu makatendeka manomano ese ewakaipa anorwa nebasa raMwari, manomano ese anorwa nekuparidzwa kweshoko, manomano anorwa neupenyu hwavana vevanhu kuti varegedze kusunungurwa, manomano ewakaipa anorwa neupenyu hwavana vevanhu kuti varegedze kusangana nemi. Baba tinonamata tichitaura moto mukati menzvimbo ino mangwanani ano nezita raJesu. Baba vangu tinotaura moto Mwari pamadhozi ese anopinda mukati mebuilding ino muzita nemuropa raJesu. Tinotaura mhepo yamweya mutsvene Mwari pamabhenji patinogara, tinotaura mhepo yamweya mutsvene nezita raJesu. Wakaipa ngaaregedze kuwana ugaro mukati memba ino, mukati meservice ino nezita raJesu. Baba tinotaura moto Mwari upon the whole service kubva pakutanga kusvika pakunopera kwayo. Tinorambidza Mwari wangu mweya yakaipa, tinorambidza masatanisi, tinorambidza madhimoni anodistracta vanhu during service. Baba nezita neropa raJesu, mweya inokonzeresa kutemwa nemusoro, mweya inokonzeresa kurwara, mweya inokonzeresa kusagadzikana mukati meservice, nezita neropa raJesu. Baba tiri kunamata mangwanani ano, tiitirei zvakanaka Mwari nezita raJesu, mweya mutsvene nezita raJesu. Kubva kuvana vedu veSunday School Mwari, tinotaura moto unovachengeta, tinotaura moto unovachengeta muzita nemuropa raJesu. Baba wedu mangwanani ano, tiitirei zvakanaka, kuregedze kuwana musatanisti anopinda nesu service agogadzikana. Baba nezita neropa raJesu, shoko renyu rinoti nemasuo eHadesi haangaikundi. Tiri kunamata mangwanani ano, kereke iregedze kukundwa nemasuo ewakaipa, kereke iregedze kutorerwa simba newakaipa, kereke iregedze kupera moyo nekuda kwewakaipa muzita nemuropa raJesu. Mangwanani ano Mwari tiitirei zvakanaka, mangwanani ano mweya mutsvene, let the angels of God guide us, oh God. Ngavatikomberedze, ngavatichengetedze kuti tigone kunamata mangwanani ano, kuti tigone kunzwa shoko renyu mangwanani ano, kuti vanorwara vagone kuporeswa mangwanani ano, kuti vakasungwa vagone kusunungurwa muzita nemuropa raJesu. Tinokutendai mweya mutsvene nekuti muri Mwari vanochengeta, tinokutendai Mwari nekuti munotirwira muzita nemuropa raJesu. Moto wedenga ngauzadze imba ino, moto wedenga ngaubvire mukati meimba ino, moto wamweya mutsvene ngaubvire mukati memba ino nezita neropa raJesu. Pfungwa dzedu nendangariro dzedu mangwanani ano tinodziisa kwamuri panguva ino kuti dziregedze kubatwa newakaipa nezita neropa raJesu. Pfungwa dzedu mangwanani ano nemoyo yedu iregedze kukanganiswa Mwari wangu pakunamata muzita nemuropa raJesu. We pray that we may be able to focus, we pray that we may be able to focus patinenge tichinamata nezita neropa raJesu. Tinokutendai Mwari nekuti munotichengeta muzita raJesu, amen. Tinoti tidzokere zvekare pamberi paMwari tingonamata kuti as a church, may God help us to grow in Him. Shoko raMwari kuna Luke chapter number 2 verse 52. Rinoti Jesus grew in wisdom and in stature. He grew in favor with God and in favor with men. Patauya patiri kuuya kuzonamata, Mwari ngavatigonese kukura pakunamata, kukura pakuvaziva nekukura pakutya Mwari. There is a difference in growing up and in growing old. Amen. We can grow older in church. Unogona kutaura kuti ndane 5 years ndichipinda paAFM Roadport. But if you measure your spiritual life, have you grown that much? You are just growing up, you are just growing old in the church. You are becoming accustomed as a member of the church. But spiritually, are you growing? Uri kukura here pakutenda? Uri kukura here pakuziva shoko raMwari? Uri kukura here pakunamata?
uri kukura here pakuita basa raMwari? Tinongoti as a church Mwari ngavatibatsire. In as much as we may count the numbers and the years that we've been here, let us also consider kuti Mwari, I want to grow in knowing you. Shoko raMwari kuna 2 Peter rinotikurudzira kuti grow in the grace and in the knowledge of Jesus Christ. We must grow in the grace and in the knowledge of Jesus Christ. Above every other thing, we must grow in the knowledge of God and in His grace. Kana tichinge takura muna Mwari, zvimwe zvese zvatinoda zvinotevera. Kana uchinge wakura pakuziva Mwari, uchinge wakura pakutenda, manamatiro ako anosiyana, nematemptations aunosangana nawo anosiyana. Pane dzimwe hondo dzekuti kana wakura kusvika pane imwe level, hadzigoni kusvika pedyo newe. May God help us to grow in the knowledge of Jesus Christ. May He help us to grow in His grace. Kana tichinge takura mukati menyasha dzaMwari, zvimwe zvinhu zvatinoda tinozvipiwa tisati tambozvikumbira, because God has seen kuti this child is growing. Ukaona mwana paanosvika kunzi akuyunivhesiti, anenge akuzi nevabereki akudeserva kuti ngaachipiwawo kamota kekuti afambise, ngaachipiwawo kapocket money because they have grown. Zvasiyana nemwana mudiki. So may God help us. Shoko parinotaurwa patinonamata, may He help us to grow in the grace and in the knowledge of Jesus Christ. Tinamate. Baba wedu mangwanani ano tinodzokazve pamberi penyu. Tiitirei nyasha kuti patiri kuuya zuva nezuva, patiri kuuya mangwanani ega ega Mwari, tigone kukura mamuri, tigone kukura pakuziva zvakanaka nezvakaipa, tigone kuziva Ishe wangu makatendeka kukunda miedzo, tigone kuziva kukunda zvakaipa. Baba tiri kunamata mangwanani ega ega kuti shoko parinotaurwa Mwari, ngaritiumbe tigone kukura pakutenda kwedu, ngaritiumbe tigone kukura pakukuzivai Mwari, pakukuzivai nepakukudai, pakukushandirai Mwari tigone kukura. Mangwanani ano tiri kunamata, tiregedze kuribirwa shoko iri newakaipa, tiregedze kuribirwa shoko iri nezvakawanda zvakasiyana siyana zvatingasangane nazvo. Mangwanani ano tiri kunamata. Davhidhi anonyora achiti, shoko renyu ndakariviga mukati memwoyo wangu kuti ndiregedze kukutadzirai. Mwari wedu tiri kunamata kuti shoko renyu parinotaurwa Mwari, ngarigare mukati memwoyo yedu, tiregedze kukutadzirai, tiregedze Mwari wangu kupinda muzvivi nekurarama mukati mezvivi. Tinonamata mangwanani ano Jehovha, tigonesei Mwari kukura pakutenda, pakuziva ini Mwari tigone kukura. Baba tiri kunamata kuti dzimwe hondo dzatinorwa nadzo imhaka yekuti hatisati takura pakutenda, dzimwe hondo dzinotiwira imhaka yekuti hatisati takura pakukuzivai kubata kwenyu nesimba renyu. Tiri kunamata kuti Baba wedu tibatsirei Mwari, that your word may help us to grow, that your word may shape our lives, your word may shape our characters, your word may shape our speech, your word may shape our behaviors. Baba nezita neropa raJesu patiri kukushandirai Mwari, tibatsirei tigone kukura, tibatsirei tigone kuziva zvakanaka, tigone kukufadzai tikawana kutenda. Shoko renyu rinoti we can only please you God by faith. We pray that our faith may grow each and every day, that we may grow from one level of grace to another level of grace. Nezita neropa raJesu tiri kunamata Mwari, Baba vangu kuti tigone kukura pakutenda in our spirits, that we may grow in the knowledge of Jesus Christ. Paulo anonyora akati toda kumuziva Mwari nesimba rake rakamumutsa kubva kuvakafa. Tiri kunamata kuti kudai taiziva simba renyu, kudai taiziva kubata kwenyu, kudai taiziva kugona kwenyu Mwari, dzimwe hondo dzatinorwa nadzo tikadai takadzikunda kare. Mangwanani ano we are praying, God, help us to grow in the knowledge of Jesus Christ. Help us to grow in the knowledge of the word of God. Help us to follow your word. Help us to resist temptation. Help us to follow your ways. Baba nezita neropa raJesu tiri kunamata mangwanani ano Mwari, wakaipa ngaaregedze kutibira shoko. Mwari wakaipa ngaaregedze kuti distract kubva pashoko renyu.
nezita neropa raJesu. Mangwanani ano tibatsirei Mweya Mutsvene. Mwari mutiitire zvakanaka muzita raJesu. Amen. Toda kudzokera zvekare pamberi paMwari. Shoko raMwari kuna Isaiah chapter number 61 verse number 3 neverse number 4 rinotikurudzira kuenda pamberi paMwari tichirumbidza. Mukatarisa vana veIsrael, pane pavakanga vakatarisana nemasvingo eJeriko, ndobva vanzi naMwari, tendererai guta reJeriko nemasvingo eJeriko muchinamata muchirumbidza. Havana kunzi naMwari, take your weapons of war. The weapon that God gave them was the weapon of praise. Pane pamwe pekuti unenge wakasangana nezvakarema, zvausingagoni kurwa, zvausingagoni kukunda, panoda kuti ungoenda pamberi paMwari nekurumbidza. Panoda kuti ungorwa hondo yako nekurumbidza. I know kuti it's not an easy thing, because pamwe pacho kana wakatasana neurwere, une uchingofunga kuti Mwari ndinopora here, Mwari ndinokunda here, and in doing that, unozvibvisa pasimba raMwari, wozvipinza into fear, wopinda into anxiety. But Mwari ngavatibatsire that sometimes let us learn to praise our way through our problems. Amen. Uri wega so uchingonzwa kuti panapa ndakaremerwa, handisi kuziva kuti situation iyi ndoihandla sei. Pane paunoda kungotanga kungoimba kuti kugona ndekwenyu Mwari. Kugona ndekwenyu Mwari. And in doing that, you are communicating to the spiritual person in you. Kuti inini handigoni, but kudenga kuna Mwari vanogona. Kuti hondo iyi ndiri ndega handigoni, but kudenga kuna Mwari vanogona. Ukatanga kutaura kuti kugona ndekwenyu Mwari, munhu ari mukati mako akatanga kuzvigamuchira nekunzwisa kuti inini handigoni, asi kudenga kuna Mwari vanogona, then you start to confess it and it will happen. Amen. Masvingo eJeriko akanzi tendererai, not only once, not twice, not 3 times, but 7 times. 7 times vachingorumbidza, 7 times vachingonamata. Dzimwe nguva hondo dzacho ukaramba uchidzitaura, unopedzisira watonzwa kuti ndaremerwa. But pane pamwe pekuti Satani akakuona uchirumbidza so, naiye anovhunduka kuti uyu munhu uyu akuita sei. Pamwe pacho unongoda kungorumbidza kungoti Mwari makanaka, kungovaudza Mwari kuti ndichipfuura nepandiri kupfuura napo, but Mwari ndiMwari vakanaka, and he will show himself. Amen. And he will reveal himself. Mwari ngavangotibatsira tingoziva kuti there is power in praise. And iro shoko rinoti when the praises go up, his mercies come down. Pamwe pacho you just need to invite his mercies into your problems. You just need to invite his glory into your problems through praise. Tingorumbidza Mwari, tingovaudza kuti Mwari makanaka, Mwari munondigonera, Mwari munondirwira, Mwari makatendeka, Mwari hamuna kumbokundikana, Mwari hamunyadzisi, Mwari hamurevi nhema. Ungovarumbidza, ungovaudza kunaka kwavo, ugoona masvingo eJeriko achikoromoka. Tinamate. Baba vangu mangwanani ano, ndinokudai nekuti muri Mwari wakatendeka. Ndinokudai nekuti muri Mwari vasingarevi nhema pashoko ravo. Ishe Jesu hamuna kumbobvira makakundikana Mwari. Baba vangu pahondo dzedu dzese Mwari hamuna kumbobvira makakundikana. Muimbi wekwedu anoti hatidzityi hondo dzedu nekuti dzese tinokundwa nemi. Mangwanani ano Ishe wedu makanaka Mweya Mutsvene. You are mighty in battle, oh God. You are a victorious God. Mangwanani ano Jehovah, hakuna Mwari chinokukonai. Baba vangu pamunenge mavhura imimi hakuna unovhara. Jehovah pamunenge mavhara imimi hakuna unovhura Mwari. Pamunenge mati hongu Jehovah hakuna unoti kwete. Nekuti muri Mwari vakatendeka. Iye mishumba uri orudzi rwekwaJudha. Mwari vasingakundikani Jehovah. Mangwanani ano Mweya Mutsvene rumbidzo yakafanira kupiwa kwamuri. Rumbidzo yakafanira kupiwa kwamuri Jesu. Nekuti kugona kwese ndekwenyu Mwari. Nekuti kugona kwese ndekwenyu Jehovah. Vanhu vane pavanogumira, vane pavanokundikana. Asi imi Mwari hamuna mugumo Jehovah. Imi Mwari hamukundikani Jehovah. Iyemi Mwari makatendeka. Baba vangu mangwanani ano makanaka Ishe Jesu.
makanaka mweya mutsvene, makanaka Jesu. Baba wedu hakuna wakaita semi Mwari, kudenga nepanyika hakuna wakaita semi Jesu. Mangwanani ano mweya mutsvene muri Mwari, mweya mutsvene muri Mwari kuupenyu hwedu. Baba wedu tinokutendai Jehovha nekuda kwenyasha dzamunotiratidza zuva nezuva. Idzo nyasha dzenyu dzinouya kwatiri mangwanani ega ega. Tinokutendai nekuti muri Mwari vanorwa nekukunda. Baba wedu hamukundikane uye hamupererwi, hamukundikani uye hamupererwi. The Alpha and the Omega, zvisati zvavepo Mwari maitovako, zvichapera zvose Mwari mugosara muripo. Muri mavambo Jesu, muri kuguma Mwari. Baba wangu mangwanani ano muri mutsvene. Ishe Jesu mangwanani ano hakuna wakaita semi Mwari. Pamazita ose Jesu, hakuna rimwe zita ratinoporeswa naro, hakuna rimwe zita ratinokunda naro kunze kwezita renyu, hakuna rimwe zita Mwari ratinokunda naro kunze kwezita renyu. Mangwanani ano tinokurumbidzai Jesu, mune ropa rakadeuka Mwari. Baba wangu mangwanani ano tinokutendai, mune ropa renyu risingaperi simba Mwari. Tinokutendai nekuporesa kwenyu Jehovha Rafa, tinokutendai nekuprovida kwenyu Jehovha Jireh, tinokutendai Jehovha Nisi, musimudzi wemusoro wedu. Mangwanani ano tinokutendai Jehovha El Shaddai, mangwanani ano tinokutendai Mwari wasina wakafanana naye. Mangwanani ano Jesu tinokutendai. Anzi hatiditye hondo dzedu nekuti tinokudzwa naiye. Iye anotiziva hondo dzedu, iye anotikundira hondo dzedu, anotigonera nekuti haakundikani nekuti ndiMwari. Mangwanani anonga arumbidzwe Mwari nekuti wakanaka. Mangwanani anonga anamatwe nekuti anogona. Mangwanani anonga anamatwe nekuti mutsvene. Maari Mwari hamuna chipomerwa, maari Mwari hapana gwapa nekuti ndiMwari. Mangwanani anonga arumbidzwe Jesu, iye unoziva razuro rangu neranhasi neramangwana. Anoziva pandichatsika nepandichafamba mangwana, anoziva zvandichasangana nazvo mangwana, anoziva pandichadarika napo mangwana, anoziva zvaachaita neupenyu hwangu mangwana, nekuti ndiMwari vakatendeka. Mangwanani ano Mwari ngaanamatwe, mangwanani ano Mwari ngaarumbidzwe, mangwanani ano Mwari ngaapiwe mbiri Jehovha, nekuti anoronga tsoka dzangu pandinofamba. Ngaarumbidzwe iye anoronga tsoka dzedu, iye anondijengesa Mwari kubva kune makomba anocherwa newakaipa. Mangwanani ano iye unochengeta upenyu hwedu patisingagoni kuzvichengetera tiri tega. Ngaanamatwe Mwari nekuti wakatendeka, ngaanamatwe nekuti wakanaka, ngaanamatwe nekuti haarevi nhema. Zita rake mangwanani ano ngarikudzwe, zita rake mangwanani ano ngaripiwe mbiri Jehovha. Makatinakira mweya mutsvene mangwanani ano, kunyange panguva ino Ishe Jesu. Chiburukai Mwari musangane nesu mukati memba ino, chiburukai Mwari mutaure nesu mukati menzvimbo ino pazuva ranhasi. Mweya mutsvene Mwari vakatinakira. The all-sufficient God, the all-sufficient God. Asi kana ndamuwana Jesu ndakwana nezvinhu zvese, kana ndamuwana Jesu ndakwaniswa pazvinhu zvese, nekuti ndiMwari hakuna wakaita saiye. Tinokutendai mangwanani ano Mwari wakanaka. Kugona ndekwenyu Ishe Jesu, kugona nenyasha nekurumbidzwa ndezvenyu mweya mutsvene, ndezvenyu Jesu nekuti makanaka. Tinokupai mbiri mangwanani ano, zita renyu ngarikudzwe muzita raJesu. Hallelujah. Let us just commit this service unto the Lord as we begin. Mangwanani ano tinoisa nguva ino Mwari mukati memaoko enyu. Service ino Ishe Jesu tinoisa kwamuri kuti Mwari mutitungamirire. Let your will be done in our midst. Mwari wangu taurai kuda kwenyu mukati meupenyu hwedu, itai sekuda kwenyu Mwari mukati meupenyu hwedu.
Ishe wangu mangwanani ano paticharumbidza tibatsirei mweya mutsvene parichataurwa shoko Mwari tibatsirei sunungurai Mwari makasungwa shoko renyu rinoti mweya washe uri pamusoro pangu iye akandituma kuti ndisunungure vakasungwa mangwanani ano mweya mutsvene uyai musunungure vakasungwa vanorwara ngavaporeswe vakaremerwa Mwari ngavatakurirwe mitoro mangwanani ano Jesu meso edu ngaavhurwe mweya mutsvene tioneswe Mwari zvotanga tisingagoni kuona baba tiri kunamata nekuda kwesevhisi ino Jesu irwai hondo dzedu Mwari mutikundire tiri kunamata mangwanani ano ropafadzai upenyu hwedu Jehovha ropafadzai upenyu hwedu Jesu zadzisai upenyu hwedu nekuda kwenyasha dzenyu zadzisai upenyu hwedu nekuda kwengoni dzenyu mangwanani ano tanamata mweya mutsvene Mwari kuti muve pakati pedu mutitungamirire tinopambiri kuzita renyu Mwari makanaka muzita raJesu haleluya tichasiya nguva ino kupraise and worship. Hallelujah. Chimbomirai kukwazisana just for a few moments. Toda kudzokera pamberi paMwari. Pane one thing that we want to pray for. Kana paine vari panze vanokwanisa kupinda mukati vadaidzei tisati tanyengetera. Kana paine vari panze kune vanhu vanogona kubatwa nemweya wekufarira kudziya zuva panguva iri kurwa vamwe. Kana paine vari panze vachikwanisa kupinda mukati ngavapinde mukati. If we have those that are outside for no reason, let them come inside. We want to pray. There's a spirit that we want to fight, and we will be also fasting against that spirit. Kana uchinzwa Mwari mangwana usina chinokutadzisa kuuya kuprayer, unofanira kuuya kuprayer. Kana pasina chinokutadzisa, kana paino chinobatika chinokutadzisa, it's okay. But kana pasina chinokutadzisa kuuya kuprayer mangwana nenguva dza6 unofanira kuuya kuzozvinyengeterera. Toda kumborambidza mweya werufu. Ende pese pandinoita declaration, andina pandinoita declaration ndisina chikonzero. Kana pasina chinokutadzisa kurega kudya mangwana, unogona kufanira kurega kudya. Ukadya hako rambotaurwa rapfuura nepauri, une musi unozotarisa kuti iri randakatarisana naro ndaigona kunge ndakarikunda nekuda kweobedience. Kana mangwana usina chikonzero chinokutadzisa kutsanya, unofanira kutsanya. Kana usina zvezvikonzero chinokutadzisa kuuya kuprayer, unofanira kuuya kuprayer. Nevana vedu vanokwanisa kutsanya ngativatsanyisei mangwana. Ndausvika panguva yatinonamata, iwewe you need to pray and say kumba kwangu. Handisi kuda munhu anonamatira chechi. No, umwe neumwe panzvimbo yake. Munoziva here kuti if a gun comes in this church, no one will ask kuti where is your wife? If someone comes with a gun by that door, I'm telling you, no one will ask where is my wife. People will run outside and check who is outside after. Ukavabvunza kuti sei vazosiya mukadzi, anokuudza kuti ndandichiita kuti wani wedu akaenda wana anosara nevana. But instinctively achiresponda to danger. Ndaumbonamatira chinhu chinonzi rufu. Kungoti Mwari, I am saying ndiwanireiwo nyasha rurege kuuya kumba kwangu. Don't pray for someone. Iwewe une vanhu vauri kumiririra, ingomiririra ivavo, mukadzi wako, mwana wako. Do you know kuti parufu vanhu vanochema mukadzi wako iwewe kana mamuchikudanana? Asi vana kana mubereki for 100% sure akafirwa mubereki nemwana anochema, nemwana akafirwa nemubereki anochema. But spouse, if you are still in love, anochema.
But if you are not in love, anogona kutotenda Mwari kuti apa mandisunungura. This is the reality of life that we live upon the face of the earth. But aumbona matira chinonzi rufu. Ngoti Mwari, kana zvatombotaurwa, I'm declaring 70 years, I'm declaring 80 years, I'm declaring 90 years pavano ava. Pamwe pacho unozoti panouya madeclarations achitaurwa kudai, iwe unogona kutongofunga kuti ndezvevafundisi. But kana wazotarisana nazvo, pamwe pacho hazvina reverse, because Mwari vanenge vachiti ndakakuudza. You see what I'm saying? Apa ndakambokuudza. Dauti umwe nomwe ambotora serious, ungoti Mwari, I am declaring protection upon vana vangu, upon my spouse, upon my life. Chimbosimudza izwi rako kunashe. Apa hapada anokukurudzira, chimbonamata urambe mweya werufu, uti Mwari, ndiri kurambidza rufu mumba mangu, ndiri kurambidza misodzi mumba mangu, ndiri kurambidza kuchema mumba mangu. Iti Mwari tichengetei. Chimbotanga kunyengetera, ramba nevana vako, ramba neupenyu hwako. Shoko raMwari rinoti akatipa simba rekunyengetera. Mangwanani ano chimbonyengetera uti Mwari, ndinoramba nevana vangu, ndinoramba neupenyu hwangu, ndinoramba neramangwana rangu, ndinoramba nevazukuru vangu, ndinoramba neupenyu hwangu. Wakaipa ngarege kubata vana vangu, rufu ngarurege kubata vana vangu. Mweya werufu ngaurege kugara pamba pangu. Mwari vakatendeka, imi Mwari munonzwa vanhu. Mangwanani ano nezita raJesu, rufu ngarurege kubata vana vangu, rufu ngarurege kubata mhuri yangu, rufu ngarurege kubata mudzimai wangu, rufu ngarurege kubata upenyu hwangu. Chimbonyengetera uti nezita raJesu. Imi Mwari makati nemavanga edu tinorarama, imi Mwari makati nemavanga yenyu tinorarama. Mangwanani ano nezita ramambo Jesu, Baba ndiri kurambidza kuungudza nekuchema mumba mangu. Baba ndiri kurambidza misodzi kumba kwangu. Baba ndiri kuramba nevana vangu. Baba ndiri kuramba nevana vangu. Baba ndiri kuramba neupenyu hwangu. Mwari vakatendeka mangwanani ano, kana matinzwirawo nyasha panguva yekunyengetera. Baba ndiri kuramba nevana vangu. Baba ndiri kuramba neupenyu hwangu. Mangwanani ano nezita raJesu, ndiri kuramba nemudzimai wangu. Mweya werufu ngaurege kuva nesimba, mweya wemaaccident ngaurege kuva nesimba, mweya wemaaccident ngaurege kuwanikwa. Ndinorivhesa rufu nezita raJesu, ndinoramba misodzi nezita rambo Jesu. Baba ndiri kuramba nevana vangu. Baba ndiri kuramba nevana vangu. Baba ndiri kuramba nevana vangu. Mweya uyu ngaurege kuva nesimba, dhimoni iri ngarirege kuva nesimba. Baba nezita raJesu, mangwanani ano nezita ramambo Jesu. Baba ndiri kuramba mweya werufu. Baba ndiri kuramba dhimoni rerufu. Mweya uyu ngaurege kubata kumba kwangu. Mweya uyu ngaurege kumira kumba kwangu. Baba nezita ramambo Jesu. Baba nezita ramambo Jesu. Baba nezita ramambo Jesu. Mweya washe tirwirei pamweya uyu. Mweya washe tirwirei pamweya uyu. Vana vedu ngavarwirwe nemi Mwari.
rabandinorambidza kunyangwe nemweya wesuicide, mweya wekuzviuraya ngaushayiwe simba, mweya wesuicide ngaushaye simba, mweya wekuzvisungirira ngaushayiwe simba nezita raJesu. Baba ndiri kunyengetera mangwanani ano, Baba ndiri kunamata mangwanani ano, mweya mutsvene ndiri kunamata mangwanani ano, Mwari vakatendeka ndiri kunamata mangwanani ano. Baba munonzwa minamato, Baba tinzwirei tsitsi mangwanani ano, Baba tirangarirei mangwanani ano, Baba rangarirai gote kwarino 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 mangwanani ano, Baba chimborangarirai gote kwarino mangwanani ano, Baba chimborangarirai gote kwarino mangwanani ano. Mweya werufu ngaushayiwe simba, mweya werufu ngaushayiwe simba, mweya werufu ngaushayiwe simba, mweya werufu ngaushayiwe simba, mweya werufu ngaushayiwe simba nezita ramambo Jesu. Baba ndiri kunyengetera nezita ramambo Jesu mangwanani ano, ndiri kunyararidza mhepo yerufu, ndiri kunyararidza mweya werufu, ndiri kunyararidza mweya werufu, ndiri kunyararidza mhepo yerufu, ndiri kunyararidza mhepo yerufu, ndiri kunyararidza mhepo yerufu, mweya werufu ngaushayiwe simba. Baba muzita raJesu, Baba muzita ramambo Jesu, Baba muzita ramambo Jesu. Ndinonyengetera kune mimwari vakatendeka, ndinonamata kune mimwari vakatendeka, ndinonyengetera kune mimwari vakatendeka. Rangarirai kote kwarino Mwari, tirwirei kubva kumweya werufu, tirwirei kubva kumweya werufu. Baba tichengetwe nemimwari. Father, we worship you, we glorify your name. Muzita raJesu, Ria mandara makaushana. Baba tirangarirei mangwanani ano, Mwari venyasha tirangarirei, Baba wekudenga tirangarirei, Mwari vekudenga rekedzai ngarangarirwe nemi Mwari. Ndiri kudeclare simba ramweya mutsvene, mweya werufu ngaushayiwe simba, mweya unobva unodaidza vanhu kumakuva ngaushayiwe simba nezita raJesu. Thank you Jesus. Kune Mwari kuti mumhuri medu hatina kana ari kurwara, kana nguva yekufa yakwana, kana Satani akuita zvinhu zvake, unotobuda mumba ukadya ukabika ukaenda but ukatadza kudzoka. Ndokuti mangwanani ano unoza pane when God reveals something, it means you have overcome. But if it is revealed and you get complacent, azvibudi zvakanaka. Mangwana munhu wese asina chikonzero chinomutadzisa kutsanya. If there is no, vana baba ndimi munonyanya kuita mweya westubbornness, kumuka uchimwa tea uchiti handinei nazvo. But remember, the devil targets men zvakanyanya. Toda kuna mangwana tinotsanya tese, tigonamata, tigosangana na 6 panapo. Usina kudya, we want to stop this wave. Kutoimisa chaiko kuti haina kwairi kuenda. Kana waenda kure nebasa, it's fine, but rega kugara. Munoziva kuti you can cheat men, you cannot cheat God. You can cheat men, and it's very easy to cheat a man, but it's not possible to cheat God. Because you are stubborn to the declaration that the Lord has made. Toda kuuya mangwana tina mati. Unoza kuti patinotama declarations aya, it's so easy kuma-ignore, but it's so painful kugara wakatarisana necoffee. It's so painful. Unoza kuti pane mamwe ma-declarations anogona kuitwa.
wobva watomaignora wotoona kuti apa ndazotonyura apa nekuda kwekuti ndaramba kuteerera Mwari. Mangwana munhu wese asina chinomutadzisa kuuya kuzonamata uri muguta, uya tinamate na6. Zvakareruka kuzvinamatira than kuzozvirarama zvaitika. Amen and amen. Munhu akati mufundisi hatisi tese pamwe, I'm not part of the list, but zvakaipei kuzongonamata Mwari. Amen and amen. Zvakaipei munosiya kuti Bible rinoti obedience is better than sacrifice. Ndaiverenga rimwe bhuku raiti, when you are blessed with money, remember that money does not replace your obedience. You see what I'm saying? Because so many people who are blessed with money, they will say, kana ndisipo mari yangu iripo ndatosvika. But God sometimes requires obedience better than sacrifice. Kuti Mwari vari kutarisira what you do more than what you can extend your hand on. Amen and amen. Zvakafanana nemhuri dzedu, pamwe pacho unoti vavapa mari, pamwe pacho havasi kuda mari, vari kuda iwewe. Can I repeat this? Pamwe pacho havasi kuda mari, vari kuda iwewe. I see it at home, kuti unoona kuti my son anenge aine bhora rake, anenge aine zvese, aine foni yake, but nokuudza kuti let's go outside daddy, let's go and play a match. And I want to beat you in the match. Haasi kuda zvimwe zvese izvo, ari kuda kuti ubude muofisi yapasta, ubude muofisi yemunhu mukuru, ubude muofisi yekuzvikudza, mungonobanha mese bhora. Sometimes God wants us to make the sacrifice and go to the exact level where He wants us to be, more than to say avanotonzwisisa pastor wacho ndine business. Pamwe pacho mweya mutsvene kana areva mangwana uyai tizonamata, tinenge tichinamatira nyaya iyoyi, ndo yatiri kuswera takatsanyira mangwana tosangana zvakare, tichainyengeterera zvakare. Ndisati ndapedza kuparidza, ndichiitira the weaker brothers vasingauyi kuintercession, vanoda kuzotaimira time yepraise. So we pray again against the spirit of death before we leave the service. Tichitira hama dzedu dziya dzinononoka kupinda. Mwari ari mubatsiri wedu. Over to you, praise you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. How many are ready to praise the Lord? Amen. Just wave. Hallelujah. Hallelujah. Nai mariwe musati kanganwe. Nai baba musati kanganwe. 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 Tache maguna ishe. Nai baba musati kanganwe.
nifamba iwenesu Maporofita makamba makuru mazoja kuna baba Maporofita makamba makuru mazoja kuna baba Maporofita makamba makuru mazoja kuna baba Oh, kuna Yesu Yesu unashwela Kalvari Galibagala jibitaruna Iyo Kalvari Iyo Kalvari Yesu unashwela Kalvari Galibagala jibitaruna Iyo Kalvari Iyo Kalvari Shona Calvary, Shona Calvary, Lalibaga, yo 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 yo, Calvary, Calvary, Shona Calvary, Shona Calvary, Lalibaga, yo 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 yo, Calvary, Calvary. Calvary.
Lilizela, Lilizela. Asaba, Asaba. Oh, yo, yo, Calvary, yo. Calvary, yo. Calvary, yo, yo. Calvary, yo. Oh, yo, no, Calvary, yo. Calvary, yo. Calvary, yo. Cast the burdens unto Jesus, for He cares for you. Oh, cast the burdens unto Jesus, for He cares. Give Jesus higher, higher. Oh, lift Jesus higher, higher. Oh, lift Jesus higher, higher. Oh, stay Satan lower, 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 lower.
Jesu tinosimuza maoko torumbidza toti makanaka Jesu makanaka
maoko edu mangwana nanu. Tichiwonga kunaka kwenyu Yesu. Mazita yenyu sharukwa. Mazita yenyu mwiti we mabasa makuru. Mangwana nano tinokuongai. Tinokutendai Yesu. Makanaka mwari. Makanaka mangwana nano. Tinokusimudzirai. Muzita nemuropa la Yesu. We bless your name Jesus. Muzita ramambo Yesu. Hallelujah. Ya wangu unomuponesi inindaka sunugurwa usunungu rigandina niswe abandi tishakamchira amantoda
katemba neropa risina kana chipome aracha akana kariwo akana kashamere munosiva mari yedu kusasimba kusimba kwani mwari vamwe chinotyha kurasimba asi murimu yangu mwari makanaka tiamurai mwari tiamurai wacheso tiamurai wamusharuwa makanaka cheso ndinokuonga mwari wemangwana tipai wongoni tsemba tinoimba neni uye tichava wakristu makanaka mangwanakana tinoda mwari anoyakura tinoda mwari anorwira tinoda mwari anochengeta tinoda mwari anopfumbamira mwanana kaongwa cheso kaongwa musharuka wakanaka ishe wakanaka maruri ikana matu muyamuri pasinorenga musimudzura misoro yavanhu ndimwa vakacheneka musitara cheso we worship we honor you master Jesus you deserve the glory the honor and all the praise we worship you Jesus makanaka cheso mangananano tinote mangananano tinote maitanyu muyangu maitanyu mucheke nesitara cheso makacheneka tinokuongai mangwana we worship you riba atwe nehu sene sita gari riba twe nehu sene sita irori riba ribatwe Yes. lehu sitare you bariba baribatwe
Sita Waribitsoi Waibiriose Zitarenyu Karimatwe Zitarenyu Karirubitswe Zitarenyu Karisimudzirwe Zitarenyu Karinamatwe Pasinokunenga Zitarenyu Akuna rimwe rakaita seiroro Tati Karimatwe Karikuzwe Karisimudzirwe Karinamatwe Amaino rapa, amaino bonesa, amaino sarura suo, amaino simutsa, amaino cheketa. Mutsene, Jesus, Mutsene. Mutsene Mutsene Deva palo ati mutsene Deva sarakumba ati mutsene Jaso mutsene Wari muri mutsene Neva nurwara ati mutsene Neva kareberwa ati mutsene Jesu mutsene Mutsene Muri Isha Wema Wari pa business langu Muri Mambo Wema Simambo Kwa mereji yangu Muri mutsene Kumba kwangu Muri mutsene Jesu mutsene You can sing with me. Murishe Mambo Mutsene
bata munhu ari padhuze neveruoko. Turn to your right or left. Hold hands with someone close to you. Tanga kunyengetera. Timwari ndinoramba kuparara. Timwari kunyangwe hondo dzikasimuka. Ndiri kuramba kuparara. Tanga kunyengetera pauri papo. Command and authority as a child of God. And say kunyangwe hondo dzikasimuka. Mwari ndinoramba kuparara. Nyengetera. Prayer generates power. Tanga kunyengetera. Prayer generates power. Tanga kunyengetera. Utini ne vana vangu atiparare. Inini ne upenyu wangu atiparare. Taura simba rekurarama. Iti rufu hauna simba pamusoro pangu. Mweya werufu hauna simba pamusoro pangu. Mweya wenhamo hauna simba pamusoro pangu. Tanga kunyengetera. Prayer generates power. Through prayer we can break through. Through prayer we can conquer. Through prayer we can be restored. Through prayer we can recover. Through prayer you can be healed. Tanga kunyengetera. Namata pauri papo. Nyengetera iti nezita ra Jesu. Iti mwari nezita ra Jesu. Ndino rigava. Ndino budirira. Ndino rarama. Chirwere achina simba. Namata prayer generates power. By prayer we can conquer. By prayer we can exceed. Tauraiti chirwere hauna simba. Nezita ra Jesu. Mweya yechina haina simba. Nezita ra Jesu. Tanga kunyengetera. Ramba uchinamata. Iti nezita ra Jesu ndinorarama. Iti nezita ra Jesu ndinokunda hondo. Iti nezita ra Jesu miseve haindiparadzi. Mweya yechina haindiparadzi. Tanga kunyengetera. Iti vana vangu vanorarama nezita ra Jesu. Tanga kunyengetera. Iti nezita ra Jesu vana vanorarama. Neni ndinorarama. Riamandara kausuma. Rineremeke utsuma. Rimonoromoko ushiamandara makausana. Tanga kunyengetera ipapo. Iti mweya werufu hauna simba. Mamepo haana simba. Mweya yechina haina simba. Xenophobia haina simba. Xenophobia haina simba. Kunyangwe vakati tinoparara. Asi nezita ra Jesu tinorarama. Kunyangwe vakanyora chinyoro. Isu nezita ra Jesu tinorarama. Zita ra Jesu. Ria mandara makaushuma. Rimonoromoko ushia mandara makausana. Rimandara makauzuma. Rienderemeke ushuma ramakausana. Baba vari kudenga nezita ra Jesu. Baba vakatendeka nezita ra mambo Jesu. We worship you. Terera mwana wa Mwari. Inzwa izwi rashe mangwanani ano. Toda umbonyengeterera kumabasa kwatinoenda. Toda kunyengeterera ma projects atiri kuita. Toda kunyengeterera whatever you do in life. May the good Lord hear you this morning and open a door for you.
Mwari verugare ngavakunzwe mangwanani ano. Ndoda kuti umbonyengetera kuti kubasa kwandinoenda kana usina kubasa kwauri kuenda iti Mwari ndivhurirei masuo. But the next 7 days kutanga nhasi, Mwari hamuna here chakanaka chamunogona kuratidza kuupenyu hwangu. Ndakaverenga zvichinzi kana vakabatana maoko panyika chavabvumirana panyika nekudenga chinozadziswa. Toda kuti vasina mabasa vapinde mabasa. Kunyange zvichinzi ngaahambe, but tiri kuti nezita raJesu ngapamurivhurike mukana. Vane maprojects ngaatange kubudirira. Vari kutengesa misika ngaitange kutengwa. Madomasi ako ngaatange kufamba. Tanga kunyengetera kuti nezita raJesu zvangu zvinobudirira. Nezita Jesu zvangu zvinoita. Nekuda kwekuti muri Mwari ndinowana basa. Nekuda kwekuti muri Mwari project inopera. Nekuda kwekuti muri Mwari ndinorarama. Baba, musika wangu unotengwa. Baba, zvandinotengesa ngazvitengwe. Baba, vana vangu ngavararame. Chimbotaura ropa raJesu. Chimbotaura ropa raJesu rinotaura zviri nane. Iti kubasa kwangu ngakunake, kumba kwangu ngazvivhurike. Baba, nezita ramambo Jesu, mweya mutsvene nezita ramambo Jesu. Baba, ndiri kunamata kuti kubasa ngakuvhurike masuo. Vasina mabasa ngavawane mabasa. Vasina vane misika ngaitengwe. Vema projects ngaabudirire. Vanoita maprojects ngaabudirire. Maclients ngaauye. Mwari vekudenga nezita raJesu, ndiri kunamatira courage. Ndiri kunamatira courage. Ndiri kunamatira nyasha dzinovhura maprojects, dzinovhura mikana, dzinovhura masuo, nyasha dzinosvimudza. Chimbosimudza izwi rako umbotenda Mwari uti zvangu zvinoita nezita raJesu. Zvangu zvinoita nezita raJesu. Zvangu zvinoendeka nezita raJesu. Zvangu zvinobudirira nezita raJesu. Zvangu zvinoendeka nezita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Muzita nemuropa ramambo Jesu. We worship you. We glorify your name. Hallelujah. Amen. Amen. Ndokuchingamidza Mose mauya kuimba yaJesu paRoadport AFM prayer pa AFM Roadport prayer center ndichiti amen. Tiri panyaya iri kutaurwa yeprayer. Ndangosimbisa umwe munhu. Tikaverenga kuna X kunotaurwa nenyaya yaSilas naPaul. Zvinonzi vakanga vari muchitorongo vasungwa. Vari muchitorongo kudaro vasungwa, kunotaurwa unjanji vakaimba nekunamata Mwari wakavanzwa. Kana tichiteerera shoko raMwari haritauri kuti vakachema nevachichemera kuna Mwari kuti tasungirwei, asi zvinonzi vakaimba vachirumbidza Mwari. Munguva iyoyo zvinonzi kwakave nekundengendenga kwenyika, madhoo ejera akavhurika. Amen. Panguva ino ndaungokurudzira mumwe munhu panyaya yekunamata, sezvambotaurwa namama vachitaura kuti imbozvipa nguva yekukudza Mwari, umborumbidza Mwari. Usati watanga kunamata, usati wapa Mwari zvichemo zvako, uve unopa Mwari kumurumbidza. Amen. Panguva ino toda kuti tisvike patinorumbidza Mwari. Tirumbidze Mwari nekuda kwekuti ndiMwari. Mwari vari kuziva matambudziko atabva nawo tasiya kumba. Mwari vari kuziva kuti hauna mari yebhasi mangwana kubasa. Mwari vari kuziva kuti une hondo yevana yauri kurwa nayo. Asi panguva ino toda kuti tisvike patinorumbidza Mwari. Muimbi wekwedu anoti mumwe ariko kumusoro anotida. Hanzi rudo rwake rwakadzama anotida. Roenderera mberi zvekare rotaura richiti kumuziva ndihwo upenyu anotida. Amen. Panguva ino toda kusvika patinongorumbidza Mwari
nokuda kwekuti ndimwari. Kereke yaJesu nditendereiwo kuti tirumbidze Mwari panguva ino nezita raJesu. Amen. Panguva ino toda kuti tisvike patinokudza mufundisi wedu. Panguva inini ndinovati ndikomanda in chief. Nekuti hondo padzinenge dzichiuya dzichibva left, right and center ivo vanenge vakamira. Izvozvi panguva ino vari kutaura nezverufu. Ndedzimwe dzehondo dzavanenge vatorwa nadzo zvisati dzasvika patiri. Panguva ino kereke yaJesu tikwasise mufundisi wedu muzita raJesu. Amen. Tikwasise zvekare mama nemuzita raJesu. Tisvike zvekare patinokwasisa church board nemuzita raJesu. Tisvike zvekare patinokwasisa church board yemadzimai. Amen. Tisvike patinokwasisa board rana baba nemuzita raJesu. Amen. Tikwasise zvekare board remadzimai nemuzita raJesu. Amen. Amen. Sunday school, are we here? Thank you so much. Tigamshire Sunday school yedu nemuzita raJesu. Sunday school, you can go to your classes. Thank you. Amen. Tingagare edu zvedu pasi. Ndandakanga nokutenda praise and worship. Tinotenda nekuimbirwa zvakanaka. Amen. Ndigamshiro vana baba vari panzvimbo ino ndichiti amen. Tisvikewo patinogamuchira vana mai nemuzita raJesu ndichiti amen. Teenagers, are you here? Tigamshiro mateenagers edu nemuzita raJesu. Mayuthi tiriko here? Tigamshiro mayuthi edu nemuzita raJesu. Amen. Tigamshiro vanotionawo mumasaisai. Amen. Tigamshiro our online viewers nezita raJesu ndichiti amen. Munditendero zvekare kugamuchira boka randinobata naro, boka remaashas rinotungamirwa nababa naamai Chikasha nemuzita raJesu. Munditendero zvekare kugamuchira cell group yangu. Amen. Inotungamirwa nababa naamai Ruzvicho. Amen. Ndinotenda. Tinewo ma-items matatu atinawo muchivara nhasi. Ndinokumbirawo kuti mugouyawo nemutoo wandichakudanai nawo. Amen. Tina Mai Chris vane testimony, Baba Dube vane song, na Minister Nyasha vane song. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ndangotenda uMwari nekuti ndiMwari wakanaka. Amen. I've been sitting with this testimony for a long time. Nikuti last year I received a message kumba kuti mai varwara. That time it was too much. But all in all, I just want to thank God because now she's fine. She was involved in a car accident. And then from there, it was a big challenge for her until now. So from the whole of last year, she's been in the hospital, in and out, from hospital. So, and then there was a day, worse. She couldn't walk, she couldn't talk, she couldn't do anything. And then, I understand this message, which hands my kumba. So then I made a decision, let me just have faith. Even my neighbors, but I'm here to shame the devil. Hallelujah. Devil is a liar. Amen. Right now, as I'm speaking, I'm talking. My vangu wa right. Vapora vakadzokera kumba va right. Ndakaya nawo ku one-on-one namfundisi vakanamatirwa. From there, let me tell you hama dzangu. Pavainamatirwa vari kuZimbabwe, we're not involving prayers. Amen. But pandakaya nawo kunoko, vachienda kumadoctors vachinamatirwa.
we involve God. Amen. Mushonga haushandi pasina Mwari. Amen. Sana izvozvo ndoda kutenda Mwari ndichimuimbira nekumurumbidza. Amen. You are holy, holy, Lord, there is none like you. You are holy, holy, glory to you, our Lord. You are holy, holy, Lord, there is none like you. You are holy, holy, glory to you, our Lord. I'll sing your praises forever, deeper in love with you. Here in your courts where I'm close to your throne, I found where I belong. Jesus. I'll sing your praises forever, deeper in love with you. Here in your courts where I'm close to your throne, I found where I belong. I'll sing your praises forever, deeper in love with you. Here in your courts where I'm close to your throne, I found where I belong. Muzita raJesu, amen. Ndaizvifunga ndikati Mwari vanochengeta munhu parinotongobuda zuva inyasha dzaMwari. Amen. Ndangouya kuzotenda Mwari nekungomurumbidza nekuti zvimwe zvatinosangana nazvo hatikundi nekuda kweuchenjeri hwedu asi nenyasha dzaMwari. Mumazuva akaipa vazhinji vachirasika, Mwari, dai Mwari ndirangarire, ndichengetedze munyasha, ndichengetedze munyasha, ndichavanda munyasha dze, apo zuva
rodoka mweya wangu ochizorora Mwari naimwari tirangarire Mwari irozuva rodoka mweya wangu ochizorora Mwari naimwari tirangarire iwo Mwari Baba tichengetedzei munyasha ndipise parufu tichengetedzei munyasha Mwari wangu tichawanda atala tichawanda munyasha Jesu tichengete munyasha ishe tichava tichatisa rufu tichava munyasha Sua rodoka parichengete mweya wangu ochizorora Mwari ndakaremerwa Mwari tirangarire tichengetedze munyasha tichengetedze ishe munyasha tichavanda munyasha Mwari atichengeta. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tunakungokwazisa didi na mama inzwa yekutrasha kanaka nedenga. Ndino rudo rwaminaro dedi. I don't know how you do it, but I know you're going to teach me. Hallelujah. Nangorombidza Mwari nokungomuimbira. Pamusoro pemakomo, pamusoro pemvura zhinji, izwi renyu Mwari rinobata ushe. Pamusoro pemakomo, pamusoro pemvura zhinji, izwi renyu Mwari rinobata ushe. Diani ungapiki, diani ungamisa izwire, imi Mwari zvamareva zvinozadziswa.
izwire imi Mwari zvamareva zvinozadziswa pamusoro pemakomo pamusoro pemvura zhinji izwi renyu Mwari rinobata ushe ndiani ungapikisa ndiani ungamisa izwi renyu imi Mwari zvamareva zvinozadziswa pamusoro pemakomo pamusoro pemvura zhinji izwi renyu Mwari rinobata ushe ndiani ungapikisa ndiani ungamisa izwi renyu imi Mwari zvamareva zvinozadziswa ndiani ungapikisa ndiani ungamisa izwi renyu imi Mwari zvamareva zvinozadziswa muimba yaMwari. Amen. Panguva ino yanguva yemavisitors tine vatangawo kuuya muimba ino muzuva ranhasi here. Mutiratidzwewo nekusimudza maoko. Maashers mungatibatsirawo vasimudza maoko. Tinokumbira mutore chimwe chidanho muye kuno kumberi. He died for me on Calvary, and He washed my sins away. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Oh, it's a wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Marvelous, marvelous. Oh yes. Amen. Amen. Ndichakumbira kuti muzvi-introducewo kukereke sema-introducero andichazviita. Ndovimba kuti tese tiri kunzwa Shona. Okay. Ini ndoitwa mai Nzima. Ndine vana vatatu. Ndakawanikwa. Ndinopinda pano paAFM Roadport. Amen. Saka ndokumbira mutizivisewo zvekare kuti makokwanani uye mucharamba muchibata nesu here kana kuti mashanya. Vanhu vepano vanofarira vauya kuzobata nesu. Amen. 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 Inini ndinoitwa Mai Chibaya. Ndine vana vangu vaviri. Ndakawanikwa. Pano ndauyawo namai nababa Gwanzura. Ndivo vandikoka. Pari zvino ndashanya. Amen. Hallelujah. Indoitwawo Shingai. Ndine vana vaviri. Ndakokwa nasekuru wangu Koleni. Ndashanya pana. Amen. Indoitwawo mai Chingono. So ndakamuvha this side. Ndanga ndichingotsvagawo chechi iri padhuze, so ndauya kuzopinda nemi.
Amen. Indoitwawo Tatiana. Ndakukwa na mama na daddy, Mr. and Mrs. Kamba, and ndayozobata onemi. Amen. Mapepa amapiwa maviri aya, rimwe racho rinokuzivisai mafambiro atunoita pachikereke pedu pano, rimwe rachona mucharifila mose ukanda muma baskets offering kana kuti munogona kupa maashers. Amen. Kana kereke yapera kukukumbirai kuti mugosangana na church secretary vedu Babanyabaja pakona apo pakanyorwa kunzi connecting loud apo. Amen. Mungatora henyu zvigaro zvenyu. Amen. Amen. Panguva ino ndichasimudzawo church secretary wedu Babanyabaja. Amen. Hallelujah. Ngatingombererai mainzima zvakare. Tingovatenda nekuti tyaira zvakanaka zvakatiringanira izvozvo muzita raJesu. Ruremekedzo rwangu kuna mama nadedi, tinokugamuchirai mangwanani kereke yaJesu. Hallelujah. Regai tipana nezviziviso zvezuva ranhasi. Regai nditange nezviziviso zviri kubva kumadzimai. Madzimai vari kutengesawo year planner ari kuita ma70 rands rimwe chete, uye vane mahymnbook ari kuita ma50 rands rimwe chete. Vanomada hanzi onai Sister Joyce mugotenga kubva kwavari. Chechipiri chiri kubva kumadzimai chiri kutaura kuti izvo nemusi wechipiri 28 July kureva kuti mazuva maviri ari kutevera, madzimai vane midnight prayer yavainayo kubva na 12 midnight kusvika na 12:30 ichaitirwa paWhatsApp group ravo, kureva kuti madzimai muri kusangana paWhatsApp group renyu musi wechipiri kubva na 12 midnight kusvika na 12:30 midnight zvakare iyoyo. Amen and amen. Chechitatu chiri kubva kumadzimai chiri kuti icho hanzi madzimai mune makalenda activities amuinavo amuri kufanirwa kuyeuka. Tichangoramba tichiyeuchidzana patinopanana zviziviso pano. Chekutanga chiri kuti Saturday 8 August kune Mother and Son Day. Ndodavira svondo riri kutevera vachanyatsokutipa kuti zvinenge zvichifamba sei zvemusi wa8 iwoyo. Amen and amen. Musi wa28 August madzimai hanzi kune all night prayer pano pachurch zvigotiitira zvakanaka. 28 August inenge iri Friday, muri kusangana pano for all night. Chechitatu chepakalenda chamuri kuyeuchidzwa ndechekuti Sunday ya 19 September hanzi kune ladies high tea and plus a ladies empowerment seminar, kureva kuti this one is a high powered kind of a meeting ine high tea, uye madzimai munenge muchi kunenge kuine seminar. Amen. Ndakuda kutranslate izwi rekuti you will be empowered. Ndakuda kuti munopiwa simba. Amen and amen. Shona inonetsa ukayira kuibvisa kuchirungu. Amen. Kune ladies and girls prayer camp kubva musi wa2 kusvika 4 October. Ngatigadzirirei kureva kuti vari kugadziridza nekuisa mari nekuedza kugadziridza mari idzodzi. Ngatigarei tiri kutogadzirira tichiziva kuti kune camp iyoyi. Hanzi more information will follow closer to these particular dates. Amen. Chiregai tipanane zviziviso zvine chekuita nekereke. Amen and amen. Chekutanga chiri kubva izviziviso zvatinazvo isusu sekereke. Hanzi kune vese vanga vari muplanning committee yeanniversary celebration yatakaita, muri kukumbirwawo kuti musare muprayer room umo just for a few minutes. Mama emukomba choto netimu vari kuda kukuonai zvichigotiitira zvakanaka. Amen. Ku intercession team yedu maintercessor ose ari kukurudzirwa kuti mouya muchinamata. Hanzi uyai tinamate. Sunday mornings edu tiri kutanga na 9 AM
muprayer room. Uye vose vanoda kujoina intercession team hanzi onai mama mai Mukomba Choto. Amen. Chechitatu tiri kukurudzirwa kuti pano ngatirambe tichibatirana ne-social welfare department redu through our financing and through my groceries. Amen and amen. Kunesu vamwe ikoko ku-social welfare tinotogara tine zvatinotomanikidzirwa kuita because tikanzi tende ikoko tinogona kunonoka kusvika. Saka variko kana muchiona paine vakaitawo seni ndapota hangu batai kwiyo tibatirane pamwe chete pachirongwa ichi. Amen. Ndangoti vakaita seni vanonzi vakabatwa kwiyo mukereke vanoti ndabatirwa muimba yaJehovha. Amen. The work is growing. They need your support to be able to continue to spread the love of God through this particular initiative. Uyezve vari kutenda vose vari kubatirana nechirongwa ichi in their various capacities. Amen and amen. Sekereke tiri kuyeuchidzwa kuti mangwana we have prayer and fasting sezvatakurudzirwa ngatiuye tisangane pano pachurch 6 p.m. kusvika na 7 p.m. tichakatsanya Mwari vachikudzwa. Amen. Regai tiyeuchidzane sekereke kuti we have our online services. Ngatijoine mufundisi pa lunch hour between 1 and 1:15, 1:20 somewhere there ipapo. It's not only for a few minutes. Tingobatirana navo tichingoita a prayer meeting or a time yekunzwa shoko ra Mwari pa lunch hour. We have my online services, an online service yatinayo every Thursday na 7 p.m. Rega tingokurudzirwa kuti in the next few Thursdays mufundisi will be ministering at AFM DPS, and I'm sure this is Divine Presence Sanctuary ku English service yavo. Isusu sekereke we will join him online because ivo vari kuitira online. Amen. So we need to be part of that service. Tingoitirwa zvakanaka. Vakajoina service this Thursday apirai, I think you can testify kuti takaitirwa zvakanaka. Amen and amen. Mufundisi vanenge vari pano pa church musi wechipiri kubva na 9 a.m. kusvika na 3 p.m. vanoda kuvaona, you are kindly requested to book an appointment with the church office or munogona kuvafonera. However, kune vanenge vakamanikidzika panguva ndapota zvangu ngatiitei booking tingoatenda panguva iyoyo, but tinoyeuchidzwa zvakare kuti mamana nadedi they are available any other time of the day. The only thing that you need to do is kunzwa kuti vari available here, mongotaura navo zogotiitira zvakanaka. Sekereke we need to stay connected. We run most of our stuff on our social media platforms. Ati now Facebook, Instagram, YouTube and TikTok. Ayondoma awanoti my handles acho andizikuti neshona tunoti chindomi bato yacho iripo. Please like, share, comment and do whatever we have to do ipapo and engage with what is happening at church. Sekereke tiri kukurudzirwa kuti invite someone to church, bring a friend, bring a family member. Chingoyona someone manzwa pane vanga vachitaura tanzwa ndine urombo kuti ndakutaura zita renyu kuti mama Chibaya vanga vachiti ndainvite kana mai nababa Gwanzura kuuya kukereke. Izvozvo zvakatotikoshera. Invite someone to church. It's actually very, very important. Amen. Regai tingoyeuchidzana sevatendi kuti mwedzi wedu wapera, we need to give our offerings, our tithes. Ipo pano zvegumi zvedu nezvipo ngatiuye tipe kukereke yaMwari, tipe muimba yaMwari. It is our heavenly duty and we are bound kuti tisapote basa raMwari. Pano takaitirwa zvakanaka. We have 4 easy ways dzekupa tithe yako, so hazviremi. You can do my EFT, you can do an ATM deposit. The church account is there. You can actually come during the service wopa chipo chako, or you can go kumashuro kune ma swiping machine. You can also swipe there. Amen. Munhu wese munondodaira you belong to a cell group. Asina cell group rano belonga to. Ndapota hangu pandirosangana nevaenzi apo, please come and talk to me. Amen. Mwedzi wedu wapera, batirana na cell group leader wako panyaya ye-mission house. It's an important part and our duty as atinoita pano pakereke. We
do our contributions to support the mission house and the work that happens there, especially on the social welfare side, and also pane kusapoto zvinoitwa kumission house. Amen. Panapa takawirirana kuti kana uchinge cell group leader wako usingawaziwe kana kuti usingakwanise kuvapa mari, ndapota hangu uyai mupeini kana kuti mopa mai mugando inenge iri safe, tongoita saizvozvo. Kana dai usinga watadzako kuita zvauri kuda kuita, panapa unogona kuuya uchipa time ye offering. It is also an important thing. Amen. Vaenzi vese vauya zuva ranhasi ndiri kukurudzirawo kuti ngatisangane tese apo pakanzi connecting lounge apo soon after service, Mwari vachingoita zvakanaka. Amen. Takubva kuinformation desk redu tiri kuyeuchidzwawo kuti hanzi makalenda achiriko kune vari kumada. Please just get them kana muchinge muchida kuwedzera muinawo, kana kuti kana usina kumbotora wakauya pakati pegore rineri, sununguka kutora calendar kuinformation desk uko, or you can see me if you really want it. Amen. Hanzi mabaptism certificates edu nemababy dedication certificates, they are available kune vane vana vakadedicatwa. Endai munotora ma-certificates enyu. Kune vakabhabhatidzwa ma-certificates enyu ariko ku-information desk uko. Muone sister Eni. Iniregai ndidzosere nguva kune vandipa mainzima mazvita enyu muzita raJesu. Amen. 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 Yasvika nguva yatanga takamirira nhai, nguva yekuti tinzwe shoko raMwari. Amen. Asi ndisati ndagarawo pasi, regai ndikwashisewo mhuri yekwangu. Amen. Chekutanga regai ndikwashisewo mhuri yandakaberekwa. Amen. Ndaukwashisa baba namai Chwaula vasipo pakati pedu. Asi regai nditi munamato wangu zuva nezuva kuti tigova nawo zvekare semazuva ose. Amen. Asi ndongotenda Mwari hangu kuti vanondipa vana. Amen. Regai ndikwashe Keila naIvans nemuzita raJesu vana vehanzvadzi yangu. Amen. Ndigokwashawo baba nzima vasipo pakati pedu, asi nekuda kwekuti vanotitenderawo kuya kukereke. Amen. Tivakwazise nezita raJesu. Amen. Tine vana vedu vatatu vatakapuwa naMwari, tavewo ne26 years tichigara tose. Vana vedu panoti Kisha ndiye muombe, Keith na Ko. Amen. Asi pano tina Keith. Amen. Timukwazisewo nezita raJesu. Amen. Pane kamwe kamufuti kakandikoshera. Amen. Ndaukwashawo muzukuru wangu. Amen. Takaropafadzwa nevana vatatu nemuzukuru mumwe chete. Saka chatowo chikumbiro kuti patinosangana paye, kana mukati makadii henyu gogo nzima zvinogona kundiitira zvakanaka. Amen. Kereke yaJesu tose takasimuka tigamuchire mufundisi wedu vachiuya kuzotora nzvimbo yavo nemuzita raJesu. Amen. Tifarire gogo nzima naye muzita raJesu. Be blessed. You are such a blessing to us, a dear daughter in the Lord. Hallelujah. Titende Mwari zvakanyanya. Titende Mwari zvakanyanya nezuva ranhasi. Mwari ari mubatsiri vedu. Toda kutenda zvakare maimufundisi vanga vachilida kuintercession pamwe chete neku-English service. Let us put our hands together and worship. Noza wakaona wamwe vanhu unofunga kuti wasangana nevana vadiki. Gandigumire ipapo ngekutsanangura. All right. Takamira kudaro. I just want me to go through announcements. Then we can go kumwiriwashe. Then we can go to the main service. Okay, the announcements that we have is tomorrow, Monday, we are fasting against the spirit of death. And anyone who is not sick, asina chikonzero chekurega kutsanya, they must fast tomorrow. And we must all come
come in one accord at 6 p.m. and pray against that spirit. Kune munhu wekuti anongobatwa nemweya westubbornness wekuti hazvine inini, but apa ndiri kurevesa. I mean it, we all need to come. If we do not have a reason not to come, we need to come and fight against the spirit of death tomorrow. Kune vanhu vekuti when this thing, why am I emphasizing it? I know where we are passing through spiritually, and we need to overcome it. If you check our history as a church, we hardly bury 3, 4, 5 people per year. It's a here and there. But now we are going where we need to fight the spirit, and we need to stand against it. I don't think I need to overemphasize. I want everyone who can fast and be here pray. If you work out of town, you need to join us. We'll try the media team to go live so that you join us. We really need to pray. If we can stop it, let's stop it. Amen and amen. Hallelujah. Tichiri papo zvakare, vanhu vese vane vana vandarika 20 years. If you have a child who is over 20 years, oro asati asvika 20, but une mukuvasha kana muzukuru, we need to come and pray here again on Tuesday, 6 o'clock. And now be here. We want to pray kunamatira vazukuru, kunamatira vakuvasha, kunamatira varora. Cheche munene. We want to pray for vazukuru, varora. If God is not in it, that stage can be a very painful stage. Can I repeat this? If God is not invited in this story, that story can be a very difficult story for you. So we want to pray. Kune vese vane vazukuru vanga vachizviti vana gogo nana sekuru, musi weTuesday zvakare, we are not eating. We are coming kunamatira varora, kunamatira vakuvasha, kunamatira vazukuru. Go ini mfundisi ndine mwana apfuura 20. What am I going to do? Let's come and go and be part and parcel spiritually of determining who comes home. Who comes what? The murora mukuvasha, they can upgrade the family, or they can downgrade the family, or they can destroy the family. Can I repeat this? Murora kana mukuvasha, they can destroy the family right up to the ground. Kune vanhu vakabereka vanakomana vakauraiwa nevarora. Kune vanhu vakabereka vanasikana vakauraiwa nevakuvasha. We want to pray. Vana gogo nevanhu vaakutarisira kuti vana vavo vanopinda mucourtship. I want to see you here. Musi weTuesday. Kana mwana wako asvika 20, don't be ignorant and say they will do thega. No, we need to pray. Can I repeat this? We need to pray. Vabereki tinonamatira vana vari kuchikoro. We are not praying for them who are kupinda marriage. And vamwe vacho vari kusanganiswa nevanhu vane madhimoni, nevanhu vane mamhepo, nevanhu vane hutsinye. If you love your child, let's fast for them. If you really love your child, let's pray for them. The greatest gift you can do is to pray. Ndinoda kukupai testimony yandakamborarama namaimfundisi. Hatina kuudzwa takairarama. Takavhizitira imwe hama yanga yaitwa OP. They delivered ne OP. Mai varipo, mai vakabereka mukadzi. Vakanzwa mukuwasha akakiya door achirova munhu abva kuchipatara zuva iroro neoperation.
These things can be stopped nemabvi. These things can be stopped nemabvi. These things can be prayed for. Kana wine mwana usati ausati wapadarika apa pari kuda nyasha, and she couldn't do anything. The door was locked. Vakazongomirira kusvika akuda kuvhura door apedza kumurova. And the experience yoyo ukapfuura nemairi haibudi pamoyo. Muri kuziva zvandinotaura, haibvi pamoyo. It's something that you live with. Even vakazogarisana uchingoti nekwandakasiya mwana uya kune rugare here. But some of these things kana zvazarurirwa nashe zvaakuda kutonyengetererwa. Saka I'm asking everyone aane mwana apazera rekuti anogona kuroora kana kuroorwa nevakatorora nevakatororwa. Ndokuda pano musi weTuesday. Ini wangu ane 15. I'm doing it for you. I'm doing it for you. We need to meet here. Inini wacho ndakatotsanyawo ndichitotsvagira nyasha vana vakadaro vana mbuya nana sekuru ngatirege. Bible rinoti vatana vanonyengetera, the elders shall pray, and we need kunamata kuti kana uine mukuwasha nemuroora vadanane, kana uine muroora nemukuwa uine mukuwasha vangodanana kumba kwavo. Muri kundinzwa mbuya chikazi kutovanyengeterera kuti vana ava ngavagone kudanana ndirege kuva neronda pamoyo. Tuesday vakadaro vese takatsanya tichinamata. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Ndoda kuzonamatira mamothers ese vari kuda kuzotraya, kunyanya vaya yokuti mune vana vakomana 2 kana kuti mune vana vakomana 3 tiri kuda the other gender. Ndauya nenyasha dzacho ndiri pano, ndibatsirei, ndoda kunamatirai. Then kana mine 1 muchiintenda kuita 2 chiuyai tikunamatirei kuteera kuti 1 wacho ari kuuya, kana anga ari mukomana wamina aikuye musikana, kana anga ari musikana kuye mukomana, zvinonamatirwa. Let your desires be known unto me. Nemi mese muchada kuzotraya mune zvivana zvine 4-5 years, please come here, let's not waste time. Come, I want to sort you out. Ndisandabva pana. Uda uzota zvadii mwana akutosvika 6 years, uchisvika mwana akukumbira kuti when are we having a baby here? I want to pray for you. But guys, life, I'm a calculator, I'm a project manager. I'm thinking if I had Shannon, now 15, Ngahongwe 13, Kunashe 11, I could have reduced my numbers angu emakore kushanda. But Kunashe is 5. I need 20 years to work. Kuti ndimusvitse pa 25 agotsvagawo mukadzi wake. Ndiri mupenyu. My father didn't see my wife. My father didn't see Bamnin's wife as well. My father died at 71 without seeing my wife. He doesn't know. He went without seeing my wife, without seeing my children. So my children, they don't know my father. Vanovaona pampicture. Imi muri kuitirei nungo dzokuti makore afambe. Ba vana vedu otouya tovarera tichine simba. Uyai ndidhile nemi pano, ndini mufundisi wako, ndini mubatsiri wako. Tichi Mwari verugare vachikudzwa. Tibono vazukuru. I'm calculating kuti mathematically it's not possible kuti ndione muzukuru wa Kunashe. Paidai ndakangoti pa 23, pa 25, pa 27 ga. Anza zvina Mwari mukati, zvina Mwari. Genesis chapter number 2 verse 28, increase, multiply and take dominion. Anditika multiply inoreva chi vana. Mboza mwana ari padhuze hande ku Holy Communion. Zvaita vana baba vachienda ku Holy Communion, ndoda kuzivisa church kuti kumba kwa baba namai chenjerai, takaropafadzwa nemwana musikana nezuro.
mabhebhizi edu aJuly apera, taamirira aAugust. Then ndoda kukwazisa, da kukuzivisai zvakare kuti officially baba namai Gondwe vambuya nasekuru kwane muzukuru mwana waFiu anonzi Luna. Mwari vachitiitira zvakanaka, ndo vaya vandanga ndichikumbira mangwa musi wechipiri. Then praise Kuboya, praise Chimurambi azviurirawo kuchechi ega nhasi, kureva kuti baba Chimurambi vane mwana ari kumuno azviurira ega. Takamudaidzira paakazvarwa pamwe chete na Kuboya Junior ari muno azviuringa ega zvakare kuchechi. A baby boy, Mwari vachitiitira zvakanaka. I forgot the name. Ndakufanira kunyora pasi mazita aya. Mwari vachitiitira zvakanaka. Ane zita rababa wake anongonzi Junior. Zvichitiitira zvakanaka. Unoziva ndinombofunga kuti dai vanhu vaizvinzwisisa kuti tikaita vana tiri vadiki zvinobatsira kuvachengeta tiripo. Amen and amen. Tovasiya vanechi vamudzimba dzavo. I am praying very hard and I'm asking for God's grace kuti ndirarame kusvika kunashe ane mwana wake ndimbobikirwawo sadza nemuroora wegotwe. Amen and amen. Kubikirwawo sadza nemuroora wegotwe. Amboendawo neni kushopping. Varoora vasati vaendesa vana atezvara vavo kushopping, makamirirei? Endai navo madhara kushopping. Vanhu vanongoti vakuvasha chete. Isu toda kutodya dzevaroora. Ndine 2 varoora ne1 muchikuwasha. Ende Mwari ngavarege kundisiya vanzwewo munamato wangu semuranda wavo. Ndimboita one day rekuti vese vanenge vari in the house nevana vavo nevakadzi vavo nevarume vavo ndichiti Mwari maita henyu, ndaona kutendeka kwenyu, mhuri yangu iripo. Zvakangotinakira, vamwe vakatozviona. Ini ndiri kutinyengeterera. Mumwe musi ndaitarisa magwenzi akauya pamba, handaankumudza vandaiona kuti anga aine vana vake vakomana vachirivhesa mota 2. Ndarawacho achiti pindai vakomana. Ndikati Mwari ndipewo nyasha idzi dzekuti ne ndichiti ngaenda nechekumberi kunashe, pinda neimwe neuku. Unototi kapani kamwe kakungonakidza kazvinoita so ka feeling good. Munovati zvinei nekunamata. Zvikumbirire, zvinamatire kuti rimwe zuva Mwari zvingondiitirawo zvakadini zvakanaka. Tiri kurarama panyika kuti tione kunaka kwaMwari, kwete kurarama panyika kuti tione utsinye hwaSatani. Namata panyika kuti uone kunaka kwaMwari, kwete kugarira panyika kuona utsinye hwaSatani. Ramba iti Mwari, pamazuva angu ekurarama meso angu ngaaone kunaka kwenyu, ndirege kuona utsinye hwaSatani. Unoziva kuti ukawarairwa Satani anokuratidza utsinye hwese. Nhasi umwe ari kurwara, mangwana umwe adimbuka gumbo, mangwana mota yaita accident, pamba pako pa next door patengwa fridge, mangwana kuswera mangwana paitwa pati, kuswera mangwana pazvarwa mwana, kuswera mangwana patengwa mota. Iwe uchingochema iti Mwari ndibatsirei pamazuva ekurarama ndione kunaka kwenyu kudarika utsinye hwaSatani. Ramba negedhi rako. Vamwe unoona vachiita kubatana murodhi, vakakisana iwe, vakandundurudzana iwe, swera kuro ndokurova. Kumbira nyasha dzaMwari. Iti Mwari, mazuva angu ekurarama ndione kunaka kwenyu. Bhaibheri robva rati kunakirwa ndekwangu. Mbotarisa munhu ari padhuze newe kuti hauna kusvitwa nemisodzi iwewe. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Hauna kufitwa nemisodzi. Mwari ngaakuitire zvakadini zvakanaka. Iyozvi muchibva pano murutonopinda mukoti,
pane dzamasiya musina kupedzisa dzamuruda unopedzisa. Kana paine vakadaro koti destroyed, dzokerai kumba munofara. Munhu akada kubvunza iti pastor vati izvi zvapera kare izvi. Patabuda muchechi wangu uchiti patabva pamba pana pangu uchiti 20 rand yangu yandakasiya patebha apa iripi. Musagara kuona utsinye wa Satani. Garai panyika kuona kunaka kwani kwaMwari. Pauri kutora Holy Communion nasi. Pauri kutora Holy Communion nasi. Itore uchiti Mwari ndiratidzewo kunaka kwenyu. God, show me your goodness. Show me your grace. Open the doors for my life. All right, tare dirti ishe vatibatsire muzita ramambo Jesu. Thank you so much, praise and worship. Nasi manga muchida kuimba. Vangani venyu vanotenderana neni. Okay, tida kutora muiri vashe regai ndikumbire vane maiki vanyengetere vana baba vakuru vekereke ndiana ane maiki anyengetere iri mumaoko vanhu. Tinamate tikumikidze muiri washe. Tikotamisa uso hwedu tinamate kuna Mwari wakatendeka, Mwari wamasimba ose. Tadzokazve pamberi pechigaro chenyu chenyasha, muviri neropa zvaa pamberi pedu, tichiteedzera murayiro wamakati tirambe tichiita izvi. Patiri kuzviita Mwari, tirangarirei. Kereke ngairangarirwe, mumwe nemumwe nepaari kupfuura napo ngaparangarirwe. Mwari, kereke ngaisimbiswe. Pamazuva anorwadza tidaritsei, pamazuva anorema tirerutsirei. Mwari, upenyu hwedu ngausazoramba hwakadaro kana tatora muviri neropa. Mwari, tiitire zvakanaka muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Amen. Imi muchitora muviri washe regai ndidzokorore mascriptures. Imi muchitora muviri washe kuti tikurumidze ndichidzokorora zvinotaura shoko raMwari. Imi vari ikoko chitotangai kutora muviri washe. Shoko raMwari rotaura zvakanaka kubhuku ya 1 Corinthians chapter number 11 verse 24. And when he had been broken with an act of praise, this is my body which is for you. Do this in memory of me. In the same way with the cup after the meal, he said, This is the cup of the New Testament in my blood. Do this whenever you take it in memory of me. Tikotamise uso wedu ungowana mazwa unotaura tichiimbirwa nepraise team vatungamiriri vachitenderedza muviri washe. When I see the blood, when I see the blood, when I see the blood, oh yes, I will pass over you. Oh yes, when
pane here vasati vagamuchira muviri washe neropa rashe? Kune one ruoko rwakasimudzwa. Okay. Tine here pamwe? Kana tisina, tingowana nguva yekunamata, ndikumbire mama vanamate tichitenda Mwari nemuviri washe. Tinamate. Baba vedu vari kudenga, tinokutendai nemuviri neropa renyu zvatatora, tichirangarira kufa kwenyu. Baba vangu, tinonamata kuti tiitireiwo zvakanaka patatorawo muviri neropa renyu. Jehovha, tiitireiwo zvakanaka, mutichengete. Miviri yedu ngaisimbiswe nemi, upenyu hwedu ngaufudzwe nemi, nezita neropa raJesu. Tirambe tichirangarira zvoutsvene hwenyu, tirambe tichirangarira kuti tine kumusha kunoda kuzoendwa kana tabva panyika pano. Mwari wangu, rambai muchitigonesa kutsvaga zvakanaka zvenyu nekutsvaga utsvene hwenyu nekukuraramirai mukati mezvese zvatinobata, mukati mepfungwa dzese dzatinofunga, tigone kuramba tikufadzai mazuva ose eupenyu hwedu, muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Tinotenda Mwari. Tingoimbirwa another one or two stanzas vana vatungamiri vachigadzirisa kuti tiende pa next stage. Buruka, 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 buruka mweya unoyera, buruka mweya, buruka mweya unoyera, buruka, buruka mweya unoyera, Pentecoste, buruka, buruka mweya unoyera.
Thank you so much, praise and worship. Today we are working on the title that says, Prayer generates power. Munamato unogadzira simba. Prayer generates power. Munamato unogadzira simba. Okay. It is not because of the words that you are saying, Akusikuti nemashoko auri but kutaura. because of our ways, because we are plugged into God. We are plugged into God, or we are connected into God. The source of all power. Okay, right. A human being is like a TV, a fridge, a stove. On its own, it doesn't function. But once it's connected to power, it can perform its purpose. You see, the fridge, you can't tell if it's dead or it can work unless it's connected to power. Then you test its functionality. Okay, the readers of the word, be patient. I just want to run down the forms of power that are generated through prayer. First one, it's spiritual power or authority. Power to overcome darkness and the enemy. I'll illustrate very soon. Then the inner strength, power. Power to endure and not to faint. You read James 5:6, Ephesians 6:18, Daniel chapter number 6 verse 22. This is the power that breaks the chains, that casts out demons, that shuts lion's mouth, like in Daniel's case. The inner strength. This one was spiritual power and authority. The inner strength and the wisdom and revelation of power. Zvinobva futi prayer. Healing and deliverance. The power that restores the body and the soul. Provision and breakthrough. It's also generated through prayer. The power that opens doors and supplies your needs. Then we have unity and agreement. The power that multiplies when we pray together. Prayer. Then the other power is the transforming power. The power that changes you to become like Christ. Okay, give me point number 1. Prayer is like plugging into God's power's grid. When we pray, what is the difference of me talking? Sometimes what we say to God, we also say to our friends. But now when we do it in prayer, we are like a person who is connected to the grid of God. Number 2, prayer does not just change circumstances, it changes us. When you pray and you continuously pray, your character is also molded by prayer. Point number 4. Prayer is the conduit that connects a person to the source of all power, God. Prayer, it connects you between us and God. Prayer. There is prayer. So the more you pray, is the more you get closer to God. How do we enter into the presence of God? We pray. So every 5 minutes that you pray,
pese paunonamata every 10 minutes that you pray, temezi dzaunonamata every 1 hour that you pray, 1 hour yese every yaunonamata fasting that you do. pese paunotsanya Sometimes it doesn't work today. dzimwe dzenguva You zvinogona are kusashanda nhasi preparing a power bank. uri kugadzira bhengi remunamato. Do you know that what we are experiencing now, unoziva kuti zvinhu zvauri kusangana we nazvo may nhasi be taking it from a power bank? tiri kugona kuzvitora Those times that we prayed, nguva those dzatakanamata times that we fasted, nguva dziya dzatakatsanya we are drawing power from the tiri greed, kutora simba and kubva we have saved the kugirikoko power. ratanga takasevha Nezvimwe zviri kutiwira nhasi and other things that are falling on us inyaya now. yekuti hatina simba, It's because we don't have power. hatina kunamata. We did not pray. So you are either excelling because of the power grid you say, or of unogona kubudirira nekuda the kwesimba power that you are raukachengetedza connected to, o simba or raukabataniswa you are pariri failing o uri because kubudirira hauna kunamata. because you did not pray. Amen and amen. Amen. Amen and amen. Amen. Ndine pandoda kusvitsa kana patinofanira kusvika nenyaya yekungodzidzisana kunamata. Nenyaya yekungodzidzisana kunamata. There are declarations Kune ma-declarations that people do. anoitwa nevanhu. Let's go to the book of Judges chapter number 15. Judges chapter 15. You can put it on the screen. I know it. You find my verse acho iwewe. I will hand it Baba verse 1. Kune murume anonzi Samson. There's a man called Samson. He is also known for power. Anozivikanwa nesimba. But many people think Samson was born with power. Asi vanhu vanofunga kuti Samson But akabarwa Samson nesimba. aichaga power. Samson He was looking for only power. was connected to the power. Akabatanidzwa But kusimba. sometimes he used to seek it. Asi pamwe pacho airitsvaga. He married a Philistine woman Akaroora mukadzi in chapter muFilistia. number 14. In chapter number 14. Vaenda kumusikana neshamwari And he yake. went to the girl with a friend. Baba kwakupa vainzi Tumina. And the father was called Tumina. Vavanopa mukadzi wake kushamwari yake. And he gave Samson's wife to his By friend. chapter number 15 On tichivhura, chapter 15 when you open Samson it, anoenda nempudzi that's when kumukadzi Samson is wake. going to his wife with a Obva goat. hanzi nababa vake, And his father is saying, ndakapa mukadzi wako I iwewe gave your wife kushamwari yako to your friend nekuti vakamuvega. because you hate her. Ichitora munin'ina wake. Now take her young sister. Mwari vachiita tsoro dzavo. God was doing his chest there. Kwabva aramba Samson Then Samson refused akati kwete. and he said no. Vabuda kuenda into the field. And he went into the field Vanobata makava 300. and he took 300 wolves. 300 of them. And he formed 150 sets. Ovagadzira Because masesa ake 150. akamabatanidza nemiswe tutu. Because he joined them Ndoda by their kuratidza tails. kuti Mwari vanogenerata I power. want to show you that God can Iri generate raari power. kushandisa apa. The power that is using now, Haana kurigenerata he iye. did not generate it himself. Rakageneratwa nemutumwa. It was generated by an Vaikuti iwe angel. mukadzi wamanoa. And say, you wife of Manoah, Vaakuzobata pamuviri. we are going to get pregnant. Chauchabereka iwewe What you are going to give chicharwa birth to, you nevaFiristia. fight with the Philistines. Ndo paari kubatanidza makava. That's when he's joining the Paari wolves. kupedza As he's kumabatanidza. joining the wolves, Ari kumaisiya achinopisa minda he's yevaFiristia. giving them to bend the fields of the Philistines. Minda yemiolive, The fields of the olives, minda yemizambiringa, the fields of the grapes, and their soham oronjera yavo. and the sorghum. Pairi kutsva, As it is burning, vari kubvunzana kuti ndiani apisa minda. they're asking each other, who Zvikanzi bends the field? mukuwasha waTumuna. And they say it's the father, it's the son-in-law of Timuna. Ndo pauri kuona kuti Mwari vane zvinhu zvavanoita. Does you see that God does something that Vanobatwa he iye does? nemwana wake musikana vopiswa. Him and his Samson daughter have been anonohwanda bent. mbako.
And Samson went to hide in a cave. vapatumwa varume vevafiristia And they sent Philistine men kunotarisa varume veisraeri to check the Israelite men. zvikanzi imimi And varume say, veisraeri you men of Israel, tipeiwo samsoni give us kana Samson, kuti tonokuparadzai. or we are going to destroy Samson you. anga akavanda mubako Samson was hiding in semunhu a cave akanga asina simba. as a man who did not have power. Pakauya vanhu 100 When 100 men approached him vemuisraeri from Israel, vachimutsvaga looking for him, akati ndivimpisei and he said, kuti promise imimi me hamusi kurwa neni. that you are not fighting Zvikanzi with me. zvakanaka samsoni And say tiri it is well said. kukuendesa We are kuvafiristia. taking you to the Akati Philistines. yekuvafiristia haina dambudziko And said the nekuti Philistines is not an mandiri issue. mune simba Because revafiristia. in me is the power to destroy the Pavamusunga Philistines. They maoko tied him, nemakumbo hands and legs. apamberi pevafiristia When he was before the Philistines, ndopacheni dzinodambuka. that's when the chains are broken. vafiristia 3000 vakamirira samsoni 3,000 Philistines were waiting vari for kuda Samson. kumuparadza. They want to destroy Shoko him. ramwari rinoti The word of God says, paakangopfunhuka kuti zvakamusunga zvadambuka when he brought the awana chains vafiristia and he saw the anonhonga Philistines, shaya yembongoro he's taking the jaw of a donkey obva auraya 1000 men and he killed 1,000 men neshaya yembongoro. using a jaw of a donkey. Power. Simba. Ipapo ndopo unoona kuti ukafamba nayo If you read apedza it, kuvauraya when he was became done killing very thirsty akanzwa ende nyota vari murenje. and he was in a Pavhesi desert. 18-19 yaJudges 15 ndo paari kuti Mwari That's when he's saying, God, pandiri hapana mvura where I am there's no water. handigoni kufa nemvura. I cannot die because of water. Ndibvurirei mvura. Open for me Mwari water. vakavhura bako And God mukava opened a nemvura. cave and there was Samsoni water. akamwa mvura. And Samson drank water. Uchiri nene repostori. Amen. Kureva kuti pavakasikwa pane simba riri mauri. Meaning when you are created, But there's riri power in mauri you. kana But raperevera. when in you, the wine is Unofanira finished. kuva nepower You must have yekugara power uri connected of kuti staying vagondiurayisa ava vane mbusha yembongoro That I will kill this one sitting in mukatendera the donkey. zvakandisunga kudambuka And you allowed the chance to be hamugoni broken. here zvakare kudurura mvura Can you not, kuti ini give me muranda wenyu water ndimwe so that you Mwari so that I can akakupa drink? murume The God who gave you a chivokonekta husband, futi panyasha just dzemurume connect to the grace of the dzizarure husband. zvemubereko And you open the dzizarure zvedzinext so that it stage can open the next nekuti when stage. we pray Nekuti he tikanamata answers and anopindura he has power And to ane do simba it. Why? rekuzviita. It needs a man to pray Nekuti and zvinoda a kuti munhu God who anamate can answer. kuti Mwari vapindure. Prayer ine power vabereki. Munamato une simba. Ukanga uchinamata unoita kunge munhu akarasika. If you are praying, you are like a Kana lost uchinamata man. unoita kunge munhu akanzarauka. If you are praying, you are like a lost Nevanokuteerera man. vanobvunza kuti wakakwana Those who are here. listening to you Bvunzai wonder if you are takakura mune normal. vamwe vaisanamata. Waiti ukamuka pa-night devotion If you wake up at night uchishare devotion, room sharing a room, unonzi uri kuita noise. they will say you are But making havasi noise. kuziva kuti prayer bhengi riri But they kukura. don't know that the prayer Havasi bank is kunzwisisa growing. kuti prayer bhengi riri kudini? They don't Riri understand that kukura. the prayer bank is Bhaibheri growing. shoko raMwari rinoti The Bible says, in Daniel chapter number 6 Daniel chapter number 6, verse 11. verse 11, Daniel aina setsika yake Daniel as his character ainamata Daniel, 3 times a he day. would pray 3 times a day. Mambo akuda kuisa vatongi When the king wanted to put rulers, akaisa 3 chief rulers akaisa vatongi vatatu ne 120 captains, and 120 captains. which meant Zvichireva kuti kuti, iye aitaura nevatatu, which means he was talking to the 3, vatatu votaura ne120. and the 3 will communicate with the But 120. verse 4 But on verse 4 yaDaniel chapter number 6 of Daniel 6, inobva yazotaura ichiti mambo vakaona kuti Daniel ane excellent spirit, the king realized that Daniel had an vakada excellent kumuita spirit, mukuru vavo vese, and he wanted to kureva make kuti him king papa of all of kuzonzi them. 1, 2, 120. Formula changed. Ndopari kunzi ava vakabva vabvumirana. I said these ones agreed. Havana kusapota the excellent spirit. They did not support the excellent Vakarwa spirit, ne-excellent but they spirit. fought the excellent spirit. Mambo kwakutenderana Then nevazhinji. the king agreed with the majority. In what? Pazvipi. Kuti ava vakati ngatinyore chinyoro. That this one, let's write Tiise mutemo
and put the wekuti rule Mwari wechimhuru ichi anamata. that the God of this Mutemo cow be uyu worshipped. wakagoisirwa kurwa neexcellent spirit. This rule was put Wakanga to fight the usina excellent meaning. spirit. It doesn't Vanhu have a meaning. vaisada kunamata chifananidzo. People didn't want to worship this cow. Chifananidzo chakagadzirirwa The idol was murume made. anonamata katatu. The men who used to pray Kureva 3 kuti times. ukatanga kunyengetera Meaning if you start rega praying, kufunga kuti waakuita shamwari. don't think you're No, not making Satani friends. haafariri vanonamata. The devil doesn't like people who pray. Kwobva kwanyorwa chinyoro, Then they write a rule. mambo bva vanyora nepeni yavo And the an king inscription yekuti asina kunamata that the chifananidzo one who is not going to worship die. the idol will die. mutemo wakagadzirirwa munhu wani. The rule was made only Handei for one kubhuku person. yaEsther Let's go to the book of Esther. timbovhizitira ikoko kunyaya yaEsther naModhekai. The issue of Esther and Bhaibheri Mordecai. rinotaura zvakare The Bible says kubhuku again. yaEsther chapter number 3 Esther chapter number verse 3, 12 verse na 12. 8 yaEsther kuti pakanyorwa runyoro That the scribe was namambo written with the rwekuti king maJudha ese that all Jews ngafe. must die. Ukaiverenga zvakanaka If you read it well, inoti Esther it says Esther akati if I perish akati kana I ndikaparara perish. ndaparara. obva ati kuna Then Modhekai, he says to iwewe Mordecai, Modhekai nevanhu vese vari paSusa And the chiitsa people in nyai Susa. 3 days and 3 nights. for 3 days and Ini 3 nevasikana vangu tiri kurova I 3 and my days maids will and 3 fast for 3 nights days and 3 nights. tichitsvaga power Seeking for power yekutarisana nerunyoro. of facing Akanyora this obva policy. ati One who zverudzuru wrote to say, hazvibve chete asi nekutsanya nekunyengetera. Paita Daniel anonamata, There's paita Daniel who Esther ari prays. kunamata, There's Esther who vese prays. vakanyorerwa All runyoro of them were rwekuparara. Ndiani akanyora runyoro kumba kwako? Who wrote Ndeipi it out? nyanga yakabata vana vako? Which sangoma is wrote in Ndiani your kids? akataura izwi Who pamereji is saying yako? a word upon your Ndiani marriage? akataura kuti unoparara? Who said you will Hatei perish? tinomutsvagira Let's go simba. and seek Even for power. zvakanyorwa pasi, If it was written hatei down, tinomutsvagira Let's go simba. and seek for power. Bhaibheri rinoti vakanga vatonyora They say it was already kuti written anamata chifananidzo that who worships the wachiziva kuti idol, mukomana haregi knowing very well that he will kunamata not mwari worship. wake, vakanga vatonyora They had already written kuti maforeni haakuenda, that the foreigners vari must go. kutogara muparliament They are sitting in a kuti basa ravo parliament ngaripere. saying that their jobs Varume must be varume vanakomana nevanasikana, Sons and hatei daughters, zvakare let's go tiite again yatakajaira and do what we are used to do. tivabvunze We will not kuti muri ask kuita them nezvei. that what are you doing? Tisatibvunze We will not vari ask them. kunyora runyoro. Those who are Tine writing, kwatinoenda we go to a kana place. taenda When we ikoko went tiri there, tega. we on Pane our own. zvinoitwa namwari uyu, God will do pane something. zvinoitwa nedenga, God will do pane something. anorangarira There's vanhu. one who Kana remembers people vanamata, when they pray. prayer generates power. Kunamata unogadzira simba. Ndipo unoona kuti Modhekai ari kubatirwa unzi hauna ungokudza They say chete Mordecai, Hamani. you did not worship Haman. Kune munhu anofana kurega vanhu vachinyora mani. There's someone who must leave Kune people munhu right. anofana kuregedza vanhu vachitaura You must zvavanotaura. leave people say Obva what they aziva want kuti upon I their can life. go Voti back ndinokura. and pray. Ndoenda And prayer kundogara chayakanakira namata. haudi hokera. No, you just pray by your own. Ende kana Unongozvinamatira. uchinamata unoita kunge benzi. And when you are praying, it's Ende like you're kana not normal. vakunamata unoreruka. And when you are praying, You become light in the eyes of men. pamberi pevanhu. Because Modhekai, Hamani akatoenda kuna mambo. Haman went to the Akanzwa king. mambo vachitaura. And yet the Kuti king said, murume anodiwa namambo. he said, the man who is loved by the king, what can be Iye happened to obva him? atarisa rwendo rwaafamba. And he checked the distance Obva that he aona walked. ari ega akakodzera. And he said that he was alone. Haana kuona Modhekai. He did not see Why Mordecai. nyaya yekunamata The issue of praying inonetsa kuti mugomo neusina vanhu. is difficult because you Nyaya won't meet someone. yekunamata The issue of inonetsa prayer kuti pakati peusiku unenge uri wega. because in the middle of the Nyaya night you will be alone. yekunamata The issue of inonetsa praying kuti iri pamoyo. is because it's on their Vanhu heart. zvavataura. People will not But hear what you say. wakakonekta kupower. But you're connected to the That many power. cannot stand. Nekuti vanhu vagona kumira Uri pariri. yaMwari. Uri kunzira Wapinda dzaMwari. mupower grid. You have entered into Inokunda the power grid. zvese.
And unoza chinhu one chinonakidza. You know one thing? This issue ya Esther Nyaya Esther naMordecai and Mordecai neya Daniel. and Daniel. It relates to you so much. Inofananidzwa Why? newe These zvakanyanya. are foreigners Nekuti aya ma-foreigners. in a foreign land. Vari mu-foreign land. The vulnerable, Havana simba. people who can't defend. Havagoni kuzvidzivirira. Daniel akanga atobviswa power kare. Daniel Atoitwa had a no eunuch. power. And he was In a other eunuch. words, ndikuti he was castrated. His manhood was castrated. He was a eunuch. Ovanzi, kune vanhu vakagarira munhu asingachabereki mwana. Anzi uri muranda wedu iwewe. Haubereki mwana. Zvichida ungabata vanasikana vedu. We are castrating you. You are a eunuch. You shall not touch a woman. But that did not stop Daniel from praying. Mwari havana kutadziswa kunamatwa nekuda kwecondition. Nyika yakaziva kuti murume uyu ane zvaanogona. This man can do something. Ndosaka vakamisa mumoto. That's when Mambo they put akati him in fire. ndaona mumwe murume He said, I pakati saw another pavo man among anenge them mwana komana who looks like a man wekumusoro-soro of Son akabarisirwa. of God. Chiri kunetsa makristu amazuva ano What is bothering the Christians kungoti of ukamarwa nowadays wobva waridza mhere is when you're scratched, you scream usati wanamata. before you pray. Isu yedu haiperi kana Mwari vasati vanamatwa. Before God is Even worshipped. ikatonyorwa termination letter, Even if they write a tinotenda termination Mwari letter, nayo. we thank God for Takaibata it, tichitenda Mwari watching it and nayo. thanking God for it. Hausati vapaverenga here panonzi akadzima runyoro. Haana kuvarambidza kunyora. He did not stop them from writing. Akavasiya vachinyora. He left them writing. Vapedza kunyora. When they were done writing, Akadzima runyoro and he erased it. rwaipesana nevakanyorerwa runyoro. Kuroti pamwe pacho hatirambidzi doctor kunyora kuti une cancer. No, you cannot stop the doctor from writing that you have cancer. we are not going to stop that. We will not stop him. We are not going to stop people that are saying you are poor. Hatisi No, kumisa vanhu vari kuti uri we are not murombo. going to stop for people vanoti apera. Noza murume anonzi Samson anondinakidza. The man called Ukafamba nayo kuchapter 16. Chapter 16. Wakuenda kuverse 30. Going to verse 30. Atotadza. Kwete ari right. No, atotadza. Samson After pane he sinned. mazuva aanga atotadza. There are days when he sins. Atosveurwa meso. Aputiswa maziso. He no longer had Bvudzi eyes. rakagerwa. And his head Atotadza. was, his head was Ndopaari cut. kuti Mwari That's when he said, kana God, mandinzwira ngoni if you'd find kuti me vanhu mercy, ava that these people, varegedze kupembera vachiti hamuko. so that they don't Ndoda celebrate saying you're not kuripira today. maziso angu I want to ndife repay for my nevafiristiya eyes. ava. I want to die with these Philistines. Bhaibheri rinoti akapiwa a mighty power, Rinoti akapiwa simba akadhonza rakanyanya. mudhuri vakafa vese. In the old Unoya days. chinonetsa pavanhu ka kuti pamwe pacho vakatotadza, pamwe you pacho already vakatokonganisika, ukabva You already wafunga kuti you are no disturbed. longer connected to the power. Wotonoti hausisina kubatanzwa kusimba. Munhu wese anonamata kana asati afa. Everyone who prays before you die. Wapaverenga here apo. You yourselves write a decree concerning the Jews as you please, in the king's name, and seal it with the king's signet ring. For whatever is written in the king's name and sealed, the king's signet ring, no one can revoke it. Pazvakasvika kuna Mordecai, When it kuti gets to vaJudha Mordecai, vese vaakufa, that all the Jews are now akasheka. dying. But vakafa here? Havana. But did they die? They did not. Why? Prayer. Nekuda Ngokuti kwemunamato. munhu kuti prayer generates power. Munamato Prayer unogadzira generates simba. power. You see, iwewe ndiwe unozoonekwa uchidrive mota. So you will be seen But driving a prayer car. inenge yagenerata power riri kurarama in you. Kuna pane chimwe chinhu chinondinakidza so chekuti Mordecai and Daniel, and Esther, they all faced the unchangeable law. Vakasangana nemurayiro wanga usingashanduki. But God delivered them. Asi Mwari akavadzikinura. Prayer generates power. It moves the hand of God against the decrees of men.
If man decrees, God can move his hand. And the man's handwriting is overwritten by God's hand. Unoti murume wako hachaiti naye. Murume wangu hachaite mfundisi. Anda vakadzi. Ndauya kwauri mari. Mfundisi, ndatokura inini. Andichagone kutenga stand. Ndakumirira vana vangu. Mfundisi, ndatokura inini. Andichagone kudrive mota. Ndakumirira vana vangu. Mfundisi, ndakura. Varume hakuna. There are no men. Ndotobvumirana nevava vako. I agree with you, they are not there. But kana nyasha dzavepo. But when the grace is Zvinoita there, kuti zvisipo zvivepo. it makes Nekuti what is ndiani? not there to be there, because he is God. Fundisi ndakakundikana inini. Ausati wakundikana. Pane rimwe simba rinonamatirwa. There's another power that Prayer you pray generates for. Munamato unogadzira simba. Chinonakidza paprayer, when you pray, it's What is like good you are about making prayer? jokes. You know, All the Monday, to those that come to Monday prayers, Kunowesa unoya kuma every Monday day prayers. you go in that room, Pauno you are pinda banking prayer. You can pray for years, and it seems like everything is quiet. It seems like your prayers are going in vain. It seems like your tithe is not being recognized. But one day is one day. One day is one day. Unogona kuchema misodzi. You can cry. Kati Mwari munonzwa here vanhu. And say, God, Mwari do you hear ndinokunamatai people? vanhu. Say, God, Pane I vamwe worship vanobva him. vandisira message vati naimfundisi. Mwari vacho variko here. You say, is God there? I've been praying. Vakamirira kuti vari kunyora runyoro vapedzi. Kuti Modhekai abve pagedhi. Modhekai abve pagedhi. Anosaluta vanhu. Akamirira vanonyora runyoro. Kuti Israeri ngaiparare. Mujudha ngaaparare. Hanzi musharukwa akabva pachigaro chake. Akaenda kuna Hashveroshi. Akati Hashveroshi. And says, Verosh. Vhura mabhuku. Uone. Pamwe pacho kana pasina chinooneka, pasina hondo dziripo, Mwari vanoita sevakanyarara. Denga rinoita serakanyarara. Minamato yeModhekai seisiripo. Modhekai ari pagedhi akamboudza mambo kuti vanoda kukuurayai. Mambo akati waita hako. Modhekai akaramba ari pagedhi. Why? Mwaka weprayer kuti imuke sebukira rinomera paivhu rakaoma wakanga usati wakwana. Kusvika zuva pazvakanyorwa kuti Modhekai ngaaurayiwe. Nevanomuteerera ngavadini? Ngaaurayiwe. Ndopari kuti hanzi denga rakavhurika. Rikaenda kuna mambo rikati verenga kutorerwa hope, verenga chinyorwa ichi. Ndopari kusvika muvengi achiti toda kukuuraya Modhekai, atogadzira netanda. Ndopari kungosvika zvenzi namambo, anodiwa namambo angaitirwei? Ndine munhu wanoda kutaura naye masikati ano. Your inscription, your background, and your where you are, it just needs prayer. And another prayer chayakanakira, aina murombo, aina mufumi, aina akaremara, kungonamata so. It's just praying. Ndine silent years andakamborarama. I once survived silent years. Those were very painful. From 1997 to 2005, those years were very painful to me. I used to fast my 5 days absolute. 5 days absolute, no water, no drink. 5 days, from 5, from 6. I used to stay in paddocks praying, but I failed A level. I didn't make it 15 points. I didn't reach my dream of being a lawyer. People who were making doro, mune east in the 15 points, law. Every tide was going through you. She also not Mwari kunama. Uchibvunzwa so. Kuti zvauri kunamata zviri kubatsiri. Those were very painful years. I went to university with a trunk.
high school trunk, I took it to varsity. The money that I went with to university, I used a sandpaper to kwesha mapanga, raising money to go. Everything was going against me. It was not being fruitful to pray. I remember tichenda kumwakwata ino unonamata na mfundisi chiri chena so vachidzoka vachiti du ndakatakwa. Uchiona munhu wese achipinda basa so. Fandaona umwe mukomana so mukaradi so. Aigara Belvedere. Ndikasvika ipapo ndikaona achirova vashandi vake nemambama. Pandakangobuda kuti ndinoteka chingwa ndikafamba netsoka kubva kuBelvedere kudzokera kuHudson Extension netsoka. Not panapa ndiri kupika panapa vanhu vari kurohwa. Those are untold stories that you cannot tell people. But fast forward 2007, 6, 5, ndaenda kuattachment. Ndichinamata ndakatsanya ndisina mari basi. Ndopandakazwa na attachment kuArt. From that day in October 2005. From that day, unozoti pamwe pacho unotsongo kaiswa fuel so ukangoda kubata ichatoenda ukatobata ichaendeka. Varume kune vari kunamata. 1 year, let's keep praying. 2 years, let's keep praying. 3 years, let's keep praying. 4 years, let's keep praying. Chokwadi ndechekuti munamato awori. Chese chakanaka chawaita denga rirambe rakanyarara. Mwakawe munhu anonamata unosvika chete. Mwakawe munhu anonamata unosvika chete. Kana wakunyengetera, you are not stoppable. Azikurai. Unosvika chete. You arrive. Chenda ku university so sangana nemunhu aindipa serevhita zvidyarese. Unoso kuno munhu anoda kumboedza kukurudzira so kuti prayer is not 1 week. Prayer is not 1 day. Prayer is not 2 years. It's consistency in prayer, in season and out of season. No matter how much the enemy rises like a flood, trust in the Lord. With the prayer you will never perish. Kune vamwe vanhu vari pano vokuti ukamuona achimba unoti anoimbirei. Ukamuona achiuya kuchechi unoti anovingei. Zviri kuita sezvisiri kufamba, but ari kugadza momentum, ari kugadza nyasha. Mwaka kana wakwana anosimuka. Prayer generates power. Namato unogadzira simba. Nenge munhu akapusa so uri panapa. Wati wambobvunzwa nevanhu kuti zvamakatanga kunamata chii chakaita? Bvunzwa nemunhu so unyatsoona kuti munhu ari kutaura chokwadi. Do you know that sometimes God allows people to mock you? God allows people to overtake you. God allows meetings that are planned against you to be prosperous. But hakuna ano defeat prayer. I want to assure you, hakuna ano defeat prayer. When you pray, you are never defeated. When you are in prayer, you are never defeated. Kune munhu anoda kuencourage kuti with prayer you generate so much power. Chinhu chaunogona kuita kana zvinhu zvakaoma is to pray. Chinhu chaunogona kuita zvinhu kana zvakanaka is to pray. Zvino munhu andokutaura naye so kuti anenge anyatsoti mufundisi inini ndanzwa. Unoziva kuti unogona kubvisa chegumi kwemakore nemakore pakaita sezvinonzi hapana chiri kufamba. Hakuna munhu, anyone who is ahead you in prayer, they are also ahead of you in life. Anyone who can pray better than you can't compete with them. Because they would have generated enough power to stand against storms. Someone asked me, what is your strength? I don't even have one. I can pray. What I know is ndakatobvisa music in my life. When I'm alone, driving my car, I prefer to meditate and pray.
I pray. I pray when I'm alone, I can pray. I can pray. I can pray from here to Zim. I'll be fine. Alone in my car, I don't get bored. I'll just pray. Chandakadzidza ndechoti ukavimba nevanhu. If you trust in people, munofamba uchiita zvavanoda. you move doing what they Zuva want. raunochinja ma-settings, The day you change the they also settings, leave you. vanokusiya. Munoziva kuti kune vanhu vari kugadzira vanhu vavo. There are people who are creating their people. Kune vanhu vari kugadzira vanhu vavo. There are people who are creating Unodya their chavo own people. uchiita zvaunoda. Unogona kurarama panyika kuteerera vanhu. Usadaro. Iyezvi kune vanhu vakapiwa mutemo. Kuseo group attend. Hausi kuenda kuseo group. Uri mudispensation yevanhu. Iwe seo leader hatisi kuwirirana naye. Iwe neni hatisi kuenda kuseo group. You are not going to the cell group. Iwe neni unoziva deco leader havasi kundikwazisa usabvise mari. Uri padispensation yevanhu. Uri TV yeumwe munhu wakabatirwa remote. Ibva paremote yevanhu. Handei pamberi paMwari. Let's go before the Lord. Usabvise mission house. Unoziva kuti inoshandei. Moyo uchitsva so. Dainangobvisawo mission house sevamwe. But kune akataura muupenyu hwako. But there's someone who spoke to your life. Kune vanhu vanobuilda ma-empires. There are people who are building empires Neupenyu hwako iwewe. using your life. Wakarega kunzwa Mwari ka. Iyezvi ndiri kutaura kuti pray. Wakaudzwa kunzi kumande prayer attend. You were told that you don't go for Monday prayers. Nevanhu. Vamwe vanoudzana semukadzi nemurume. Munoziva kuti kudenga hamuendi mese. That's why chinoti mukadzi anoita kenza murume asina. Ndainamata nemumwe murume andifonera zvikanzi baba mai vari kumba vari kurwara. Ndikati ndinovanamatira vakapora. Zvikanzi mukavaona munhu waMwari havachapori. Saka ndikati matitidi. Zvikanzi Mwari ngavamuzorodze ndikwanise kupfuurira pamberi neupenyu. These are realities of life. Because still death do we us part. Saka ukafaka asifirwa adi asunungurwa. Ene munhu yanenge atione replacement car. Uripo. But muri kubvumirana so sababa namaisa nyamawe. Nza maimfundisi ka zvavandita baba. Ngatitaurirei vanhu kuti welfare yamama timbosiyana naye. Iwo uri kurwa nehondo dzako iwewe dzekwasa nyamawe. Uya ari kurwa nedzake dzekumusha kwake. Munoziva kuti even mukaroorana madhimoni anokurwisa yana ukama. Kune vanhu vari kuhotspotwa. There are people who are being hotspotted. Munohotspotana as brothers. Kuti mukoma wedu ngatimupfitsei. Kuhotspotana so. Vana mai guru mudzimba umo vakaroorana. Ini ndinowirirana nemukadzi wemukomana number 4. Number 1 tinoda kumuonesa moto. Muri kuonesa moto munhu ari kurara usiku hwese achinamata. Muchipfutsira moto munhu ari kunamata. Muri kuzvitsvagira kutukwa. Kana panyika yevapenyu musarwe nevanhu. Hamuzive nguva yavanospenda vari muprayer. Can I repeat this? Handei kuna Genesis chapter number 12 verse 3. Inoti I will bless those that blesses you, and I will curse those that I curse you. You are fighting with a blessed person. I have blessed. You are cursing. You won't do kutuka. Unless from being hotspotted. Someone did not wrong you. Someone did not wrong you. Yozvukanzwa vanhu vachituka vamagaya. Hey magaya akadai. Wanga uripo here? Were you there? Were you there? Bible rinoti zvamusina kuona nemeso musapupura. Vangani vafundisi vamuri kuvenga musina kuvaona? Vangani vafundisi vamuri kubika? Mufundisi anenge akagara akaisa musoro pakati pemakumbo achinyengetera. Imi muri busy kumutaura muchiona maskits.
Unoziva kuti kune mazita asingataurwi. And there are names that you must not Kune mention. mazita ekuti ukaritaura mangwana unosungwa nemapurisa. There are names, if you mention them, tomorrow you'll be arrested. Mfundisi ndabatwa, hauna kubatwa, pane zita ravaitaura risikafaniri kutaurwa riri kuda kuti 1.5 iende. Mfundisi ndabatwa, ndatobatwa nemapurisa, hauna kubatwa. Wazvibata nekutaura mamwe mazita. Mamwe ndevafundisi, mamwe ndevana vekuSunday school. Bhaibheri rinoti Jesu akawanirwa favor aine 12 years nevanhu naMwari. Kureva kuti vakamutuka aine 13. Zvimwe zvivana zvamunosimudza nenzeve kuSunday school tisiko muchichitsunya nyarara. Chobva chanyarara achigoni kuudza mai vacho. Uchingobuda padhoa apa mapurisa akakumirira. Kuna anorwira vasina vanorwira, kuna anoripira vasina vanoripira. Mapurisa akakumirira padhoa. Kumwe kungosungwa sungwa mazita avanhu auri kutaura. Sei vamwe vasingasungwi? Kana wabatwa nhasi ukabatwa mangwana ukabatwa, chimbotarisa vanhu vauri kutaura nezvavo. Kune mamwe mazita asingataurwi ari kukusungisa. Imwe nhamo yekugara usina kana mubhedha. Unorecycla with mazita evanhu. Pane munamato andakamboita pandakakwira rimwe gomo. Ndikati Mwari, munhu wese anotaura zita rangu, munhu wese anongotaura zviri negative pamusoro pangu, chimbomurova imbama. Mbama yaMwari unoiziva iwewe? Unoziva kukura kwembama yaMwari? Ndakazonzwa umwe afona, basa rapera, mota yabiwa, mwana ari kurwara. Kati ndo umwe arohwa mbama. Nokwachurwa mbama chayo. Unoziva kuti kune vanhu vakatsva vachiisa Dhanieri naMeshaki naAbhedhenego mugomba. Isa pamadziro kundai kuti vakavakandira mumoto. Kwete vakavesa. Kwete vakanyora. Kwete vakasaina. Vane tsika ingopedzisa zvavasina kutanga. Iwe ndione mamhepo unotumwa kunze unomutaurira muonese. Mapedza kutaura munhu zvonzi iwewe chienda unomuudza. Iwe ndio unoti bata uya kuzokuudza inyaya. Ushira yeyo iripo isa pamadzira inotaura kuti vakavakandira, kwete vakapinda mumoto, vakavaka. Mumwe munhu ngaambotanga kutaura kuti Mwari wese ari kuda kundikandira mumoto ngaambotsva a little bit burning. It will do good for them. Just a little bit of burning, not very much, just a little bit of burning. Mbodza mumwe munhu akuti shamari ndakusiyana nemazita evanhu. Taurira munhu ari padhuze kuti shamari ndakumbosiyana nemazisa evanhu. Mainhingi vanongogara vakanyarara vakapusa. Uri kuti munhu akasarudzwa naMwari akapusa. Mwari wacho obva wakunyararira. Wakambonera kuti mainhingi havatauri nemunhu. Baba nhingi vanenge dzungwairwa. Baba nhingi vanenge vanotongwa nemukadzi. Kana ari kutonga kapiwa nyasha dzekutonga unei nazvo? Unoziva kune vamwe vanhu vari kutirovesa neshamu. So iyo itori revelation. Unoziva kuti ndingakurisa hana murume. Imi zvamakatora wemunhu tiri kutaurai. Imi zvamuri pamurume wechifoni ndiani akataura? Ko zvamakabvisa nhumbu 10 ndiani akataura? Usabvise kadanda kari kakastiki kari musoro munhu uchisiya zidanda riri musoro. Mind your business. People who pray, they don't deserve gossiping. They attract cases. Mbodza munhu ari padhuze nekuti nyaya dzevanhu ndaakudzisiya shamwari. Kune vakataura dzaDhanieri vakatsva. Mira ndikupe revelation iyi ndichinanga kunamatira vanhu. Mordecai, Haman aive ne good position. Haman in a good position. He didn't need to fight Mordecai. Aisada kurwa. Rufu rwake rwakauya nekuda kurwa nemunhu akaropafadzwa. His death came because he wanted to fight a blessed person. In our prayer lives, as as much as we honor God, let's also respect people around us. Because they are connected to the power of greed. Mbodza munhu kuti I'm connected.
I'm connected. Muudze kuti I'm connected. I'm connected. Varoi ngavazive kuti you are connected. The witches must know that you're connected. Varoi ngavazive kuti you are The connected. witches must know that you're connected. Ndoda kudzidzisa chinhu ichi. I want to teach you something. Let's pray. Ngatinamate. Whether munamato vapindurwa kana Whether the prayer hauna, is answered or not, our duty is to pray. basa redu ndere kunamata. Ngatirambe tichinamata vanangu. Let's continue praying. Ngatirambe tichikumbira kuna Mwari. Let's continue asking for Ngatirambei God. tichingonamata Mwari. Let's continue praying to God. Unoziva kuti when you are connected hapana anoona the power. No one Ndiani sees the power anogona if you're kubata magetsi ari kufamba muconduit yemagetsi? Hapana. They only see you doing things, but they cannot see the power. Asa waoni Ndaumboti simba. munhu anamati. I want someone to pray. Todaonamatira zvinhu 2. We want to pray for 2 Ndaunamatira things. mweya werufu. We want to pray against the spirit of death. Ndakuvimbisai ndikati we want to pray against the spirit of death. Takunamatira mweya werufu. Mweya werufu ngaurege kutibata. You have power to generate, you can generate enough power to add to your life. Kune hama dzangu dziya dzandambotaura ndisadzidzokororazve patiri kunamatira mweya werufu, ndisati ndatanga kunamatira vanhu vane chiga ichocho. Usambonyara pamberi paMwari, uya ndikunamatire. Kana uina vakomana 2 uchida musikana kuti aite vechitatu, kana uina vasikana 2 uchida kuti mukomana aite vechitatu, uya kuno ndokunamatira. Ndini ndadaro ukukunamatirai. Uyai ndikunamatire tichinamatira mweya werufu. Vamwe vese vachinamatira mweya werufu ndiri kutsvaga hama dzangu dzakadaro. Uyai zvinonyadzisa here kunamatirwa? Hazvitombonyadzisi. Ndini ndadaro, uyai ndikunamatire. Umwe munhu anobva atofunga kuti ndaenda pamberi pevanhu ndinoonekwa nevanhu. Iwe wakauya wega mani. Kuno kuchechi wakauya wega. Tsvaga vanhu vari kuti mufundisi. Ende vese vandiri kunamatira, vese vandiri kutonamatira, ndoda kutoti vana vacho nditovaona kuti maregistrations atoitwa kuna mufundisi in the next 40 days. Kadzikaona kuti 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40. Ellen une vana 2 vasikana. Uya apa toni. Handi dzimwe dzacho 2 ndindakadzinamatira ndonamatira chitatu. Mumwe munhu atofunga kuti kuita mafanisi. We are not making art kuita mafanisi. Aunamatira vanhu. Then ndoda kuti vese vari kuda vana chimbai mangoya ipapa pandipedze neni. Handivanzita maouter kwevaya nendatomashandira panguva yandinomashandira praise and worship. Iwe chitanga kunamata kuti iwe nevana vako usafi. Praise and worship muchimba pichana pichana. Maimfundisi itoshanda tiri 2. I need your touch Shimbonamata once again. I need your touch once again. Once again. Once again. Once again. I need your touch. I need your touch. I need your
patanga tichinamatira nyaya yerufu kana mweya mutsvene akutinamatirwa ndoda kuti tikunamatire patanga tichinamatira mweya werufu. Surely there's a wave of death that we're going to pass through, but we want to pass through all together. But pane vanhu vekuti unonzwa kuti mweya mutsvene akupa conviction yekuti tikunamatire. Kana iwewe wapiwa pandanga nchinamata pawati dai mufundisi vadaidzira outer core ndoda kungokunamatira. Kana iwewe wapiwa conviction yokuti inini ndoda kunamatirwa nemweya uyu, ende kune mwe munhu wekuti unonyatsozwa kuti pandiri kumbopfuura napo pane masigns anoratidza kuti zvinhu izvi zvinogona kuitika kwandiri, ndoda kuti tikunamatire. It's not like kuti ndiri kukushishidzira. No, I'm just declaring as a servant of God. Pampacho unogona kuuya kunoku woti I was fighting it for the last 3 days, 3 nights. I was getting into visions yandanga ndichipwanya